I thank God for your life. I thank God for bringing you to Himself. I shall pray. Thank you, Jesus. Thank you, Father God, for everything. Thank you for giving us Jesus Christ to die for us. Thank you for giving us the seed of our adoption, which is Holy Spirit, which is going to lead us into all truth. Thank you for opening our hearts to the gospel. Amen. Regai nditaure kuti ndichada kuti ndibate kwenguva yaringatenderwe naShe vhangeri pamusoro pemharidzo yaJosefa. The Joseph series takaibata tikasvika nayo kubva pachapter 37 tikasvika pachapter 39. Saka nhasi tiri pachapter 40. Pachapter 40 pane nyaya iripo yandinoda kuti Genesis chapter 40. Genesis chapter 40. Genesis chapter 40. And it came to pass, verse 1, after these things, that the butler of the king of Egypt and his baker had offended their lord, the king of Egypt. And Pharaoh was wroth against two of his officers, against the chief of the butlers and against the chief of the bakers. And he put them in ward in the house of the captain of the guard into the prison, the place where Joseph was bound. And the captain of the guard charged Joseph with them, and he served them. And he continued a season in ward. And they dreamed a dream, both of them, each man his dream in one night, each man according to the interpretation of his dream. The butler and the baker of the king of Egypt, which were bound in the prison. And Joseph came in unto them in the morning, and looked upon them, and behold, they were sad. And he asked the Pharaoh's officers that were with him in the ward of his lord's house, saying, Wherefore look ye so sadly today? And they said unto him, We have dreamed a dream, and there is no interpreter of it. And Joseph said unto them, Do not interpretation belong to God? Tell me then, I pray you. And the chief butler told his dream to Joseph. And he said to him, In my dream, behold, a vine was before me, and in the vine were 3 branches, and it was as though it budded, and her blossoms shot forth, and the clusters thereof brought forth ripe grapes. And Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup, and I gave the cup in Pharaoh's hand. And Joseph said unto him, This is the interpretation of it. The 3 branches are 3 days. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up thine head and restore thee unto thy place. And thou shalt deliver Pharaoh's cup into his hand, after the former manner when thou wast his butler. But think on me when it shall be well with thee, and show kindness, I pray thee, unto me, and make mention of me unto Pharaoh, and bring me out of this house. For indeed I was stolen away out of the land of the Hebrews, and here also have I done nothing that they should put me into the dungeon. When the chief baker saw that the interpretation was good, he said unto Joseph, I also was in my dream, and behold, I had 3 white baskets on my head. And in the uppermost basket there was of all manner of baked meats for Pharaoh. And the birds did eat them out of the basket upon my head.
And Joseph answered and said, this is the interpretation thereof. The 3 baskets are 3 days. Yet within 3 days shall Pharaoh lift up thy head from off thee, and shall hang thee on a tree, and the birds shall eat thy flesh from off thee. And it came to pass the 3rd day, which was Pharaoh's birthday, that he made a feast unto all his servants. And he lifted up the head of the chief butler and of the chief baker among his servants. And he restored the chief butler unto his butlership again. And he gave the cup into Pharaoh's hand. But he hanged the chief baker as Joseph had interpreted to them. Yet did not the chief butler remember Joseph, but forget him. This is the reading of the word of God, Genesis chapter 40, from verse 1 to verse 23. Number 1, I want to remind you of certain fundamental things zvatakabata patakadzidzisa maridzo yaJesu kubva munhau yaJosefa. Chekutanga ndechekuti ngatizivei kuti tiri kuparidza Kristu. Magwaro ese ari kuOld Testament, shoko raMwari rinoti zvakanga zviri zviprofita zvekutambudzika kwaizoita Kristu nekukudzwa kwaizotevera. Zvakanga zviri zviprofita zvaitaura kuti Kristu waifanira kuti atambudzike. It is a dangerous situation because for a long time we have heard people who have not this understanding that from Genesis to Malachi, the Old Testament scriptures, they testify of the suffering of Christ and the subsequent glory that he was to get from the Father. The suffering of Christ, the suffering of Christ. Kuti Kristu waifanira kuti atambudzike agozokudzwa amuka kuvakafa uponesa vanhu nevhangeri yechiedza. Ndizvo zvinorehwa neshoko raMwari kuti bhuku dzese dziri kuOld Testament dzinotaura kuti Kristu waizotambudzika. Saka ndichaverenga 3 scriptures in English again. I shall read 3 scriptures to show you the evidence yekuti takatobata bhuku raGenesis tichinzwa nhau yaJosefa chiri kutotarisirwa naMwari kuti tizobuda nekutambudzika kwaKristu nekukudzwa kwaizotevera munhau yaJosefa iyoyi. Saka Luke 24 munoitika nyaya yekuti Jesu wamuka kuvakafa, wakashayikwa muguva make, vakomana vakanga vachitenda vhangeri yake, vakaudzwa nevakadzi vakanga vamukira kuguva kuti tawana guva risina chinhu. Varume vakanga vauyawo kubva Emmaus vanzwa nhau, vakanga vachidzokera kuEmmaus vachinetseka kuti Jesu washayika sei kubva muguva rake. Saka Jesu anozviratidza kwavari vakomana vaClopas neshamwari yake vachidzokera kuEmmaus, vakatsamwa vachishushikana vachitaurirana. Ndokubva vabvunza pamusoro pekuti munonetsekana nei. Saka kubva mavhesi ya 15 nyaya iyi ndo payakaitika. Clopas neshamwari yake vaitaurirana pamusoro paJesu nekuti washayikwa muguva make vachidzokera Emmaus. But inini ndoda kuverenga vhesi ya 24 munzwe Clopas achiconcluda testimony yake yaJesu achitaura kuna Jesu. And certain of them which were with us went to the grave and found it even so as the women had said, but him Jesus they saw not. Then he said unto them, this was Jesus responding to Clopas, O fools, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Verse 26, ought not Christ to have suffered these things
and to enter into his glory. And beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Ought not Christ suffered these things and to enter into his glory? Christ was expected to suffer and to enter into his shame. Acts chapter 26 verse 22, having therefore obtained help of God, I continued unto this day, witnessing both to small and great, saying none other things than those which the prophets and Moses did say should come, that Christ should suffer, and that he should be the first that should rise from the dead, and should show light unto the people and to the Gentiles. Lanoramba varoma vachitaura kuti zvaitaurwa naMozisi navaprofita vese zvakanga zviri zvekuti Kristu waifanira kuti atambudzike agozokudzwa. Saka tiri kuverenga nyaya yaJosefa inowanikwa mubhuku raGenesis. Bhuku raGenesis ndiro rimwe remabhuku mashanu anonzi Moses mubhaibheri. Mukaona pachinzi Moses, akatangira pana Moses, akatangira pana Moses, haasi Moses munhu ari kurehwa. Mabhuku aMoses ndo anenge achirehwa: Genesis, Leviticus, Exodus, Numbers, Deuteronomy. Hallelujah. Ndiwo mabhuku anonzi Moses mubhaibheri. Ukanzwa zvichinzi Moses akati, zvinenge zvichinzi Torah yakati. Izvikuita kuti Torah rinotaura mabhuku emurayiro. Genesis is part of the books of the law. Saka mabhuku aya anotaura kuti Jesu waifanira kuti atambudzike agozopinda mukukudzwa kwake. Saka nhau yaJosefa inotaura zvakare kutambudzika kwaJesu nekukudzwa kwaizomutevera. Mapisarema zvakare inotaura kutambudzika kwaJesu nekukudzwa kwaizotevera. Malakai inotaura kutambudzika kwaJesu nekukudzwa kwaizotevera. Deuteronomy, Rute, Nehemiah, Habakkuk, Ezra, Zachariah, Jeremiah, Nahum, Mika, Amos, Ezekiel, Isaiah. Mabhuku ese ari kuOld Testament anotaura kuti Jesu waifanira kutambudzika agozokudzwa naMwari. Ndizvo zvaakanyorerwa autobiography ya Jesus Christ. Yes. He wrote about himself. You must never forget that. So ma-individuals ari mubhaibheri, muOld Testament compilation, mazita evanhu varimo, haasi ekuti tidzidze ma-moral lessons kubva kwaari. Mwari haaigona kunyora bhaibheri kuti adzidzise vanhu tsika neunhu nekugona kudhila nevamwe zvakanaka. Be honest to one another, love one another, ngatigarisanei nerugare mumaraini medu. Mwari haana kunyora bhaibheri kuti adzidzise tsika nemagariro, kwete. Ari vanhu vaidzi vadzidze tsika nemagariro, hazvaida bhaibheri. Masabhuku edu anozvigona zvekudzidzisa vanhu tsika asina bhaibheri. Hazvina kunyorerwa kuti vanhu vadzidzisane tsika. Of course, kana tichidzidzisana shoko raMwari, we can see those moral lessons dzichibuda zvakanaka, but anonzi non-curricular issues iwayo. Tinogona kuverenga novel raDaniel Steele, Sidney Sheldon, hallelujah, Wilbur Smith, Charles Dickens. Tikatobudawo nemamoral lessons akafanana neamuri kubuda nawo mubhaibheri. Zvoreva kuti kana Daniel Steele akadzidzisa moral lesson yakafanana neyadzidziswa nebhaibheri, bhaibheri rafanana nebhuku raDaniel Steele, that is reducing the Bible into being just a social commentator. It is much more bigger than that. Joseph mwana wa Jacobo, mwana wa 11, takadzidza nezvake
he represents Christ. Kana Josefa atengeswa kupinda muIjipita, zvinoparidza kupinda kwevhangeri raJesu kuvaHedheni. Josefa achiiswa mugomba nevakoma vake vozomuburitsa vachimutengesa kuvaIshmaeri, zvinoparidza rufu rwaJesu. Josefa achidzokera kunopinda Ijipita, bhatya rake richidzokera kuna baba, zvinoparidza kurasika kwevhangeri yaJesu. Vanhu vatadza kuigamuchira. Vhangeri yaJesu yakaparidzwa kubva kare kuti vanhu vachatadza kuinzwisisa. Jakobho achituma Josefa, enda unoona vakoma nemakwai kuti ari right here, ugozodzoka wonditaurira. Hahana kuzodzoka Josefa kuna baba, akatozotengeswa nevakoma, vakaita 20 pieces of silver vakaisa muhomwe. Chavakadzokera nacho ibhatya rake ravakanga vanyika muropa rembudzi. Izvozvo takazviparidza tikaona kuti takapiwa vhangeri yaJesu iri mubhaibheri, ichifanirwa kunzi kana taiwana tigouya kuna Mwari nayo, tipresente Christ before God. Vanhu havana kuzodzoka kuna Mwari naJesu uya vakatengesa vhangeri, vakasara vaine nguo isina muridzi wayo. Hallelujah. Apinda muIjipti Joseph, takaona achinopinda mumba maPotifa, ndokubva maitikawo chiitiko chakaitikamo. Mai Potifa vakachiva Josefa, vakataura naye mazuva mazhinji vataneni. Josefa achiramba kusvikira vakamubata, iye akasiya nguo achibva atiza. Potifa achidzoka kubasa, mukadzi wake akamunyepera, ndokubva aratidzwa bhatya. Harisi bhatya raJosefa here, ona muHebheru uya mutorwa uya wawakauya naye, anga akuda kundibhinya. Potifa haana kuinvestigata, akabva angotora Josefa achibva amuvharira. Hallelujah. Izvozvo tichizviparidza takaona process yakauya nayo Jesu akazono fa pamuchinjikwa. Tinoona kuti bhatya chipfeko mubhaibheri, chipfeko chinoparidza doctrine. Saka chipfeko chaJesu chakamupinza mujeri raFaro chakanga chiri chipfeko chevhangeri yaakaparidza ari munyama, yakazonge yakushandiswa nemaPharisees nemachief priest anaCaiaphas. Ndo yavakamurovera nayo. Wakanga azviti ndiri mwanakomana waMwari. Ndidzo dzakava mhosva dzake Jesu dzaakavharirwa nadzo. But most important of all, ndida kuti muzive location yejeri rakaiswa Josefa. Mukaverenga chapter 40 sezvamuchaona, sezvatamboverenga zvakare, munoona Josefa achiti ndiri mugoronga, ndiri mugomba. Rechirungu rinoti I have been put in this dungeon. Zvinoreva kuti Josefa jeri raakanga riri underground. Zvafanana nemugoronga maakambokandwa nevakoma vake. Gomba rinoparidza rufu rwaJesu nekuvigwa kwake achienda kumwe wenyika kwaakanoparidza. Hallelujah. Amen. Chii chakasaka Jesu aiswe mujeri naPotifa? Mukadzi wake akapresenta bhatya raJosefa as evidence yekuti Josefa aida kumubhinya, zvichiparidza kuti vaJudha vagorovera Jesu. Mhosva yacho yavakanga vainayo, evidence yemhosva yakanga iri mharidzo yakaparidzwa naJesu. Akaparidza achiti zvitadzo zvako zvaregererwa, akaparidza achiti ini ndiri Ishe weSabata, akaparidza achiti ndiri mwanakomana waMwari. Ndidzo mhosva dzakasaka vaJudha vanzi naPirato, murume uyu haana mhosva. John 19 inoti vakati murume uyu akatyora murayiro achizvifananidza naMwari, saka according to our law he must die. Vakataura mazwi akataurwa naJesu, ndo avakanga vachikota kuprova kuti Jesus is guilty. Vakashandisa mazwi aJesu, vakashandisa doctrine raJesu.
but ndinoda kuti tidzokere kuchapter 39 zvishoma tione kupinda kwaJosefa mujeri verse 20 kusvika pa23. tenzi waJosefa akamutora akamupinza mutorongo. Potifa anzwa kuti bhatya rasara, Josefa anga andibata chibharo, akatora Josefa akamisa mujeri paisungwa vasungwa vamambo. ndokubva zvanzi mujeri maakapinda manga musingapinde every other prisoner, asi maipinzwa anenge apara mhosva against Pharaoh. Akava zvoreva mutorongo. kuti akapaza imba kurokesheni yemumwe wemunhu ane majeri aainopinzwa, vakaita public violence, public drinking, vakabatwa vaine mbanje, vane majeri avaivharirwa. Josefa haana kuiswa in any other prison, akaiswa mujeri maiswa vanenge vatadzira Faro. Nhubu dzinenge dzakonana na head of state na president dzaive dziine special jeri radzaiiswa. Ndo makanzi Potifa akatora Josefa akaisa Josefa mujeri rinoiswa vanenge vatadzira mambo. Ipapapa pane zvinhu zviviri zvausingafaniri kuti ushayiwe kuzviona. Number 1, Potifa muranda wamambo, zvekuti kana atadzirwa haaifanira kuti aise Josefa mujeri rinoiswa vatadzira mambo. Iye Josefa asina kutadzira mambo, Josefa atadzira Potifa muranda wamambo. Asi nekuti Potifa kana mambo atadzirwa anopota achitora vatadzira mambo achinovavharira achishandira mambo, akanga aine access Potifa yejeri rinoiswa vatadzira mambo. Chechipiri ndechekuti Potifa wakanga aine bitterness yekuti mukomana uyu andiitira chinhu chakanyanya kushata, ndakamuita mukuru pamba pangu pamusoro pevaranda vangu vese, ndikamubata zvakanaka, iye anga ari muranda wandakatenga nemari, anga achida kubhinya mukadzi wangu seiko. Saka Potifa akadecida kuti aise Josefa mupunishment huru huru. He wanted to fix Joseph, and so kuti aise Josefa mujeri rinoiswa vamwewo vanenge vatadza. He was very angry. He decided ndoda kumisa mujeri rakanyanya kuoma kupfuura majeri ese. Saka the only senior prison, the only prison with more or much more deplorable conditions, it was this underground jail raiiswa vanenge vatadzira chi mambo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndinonzwika here? Saka jeri iroro ndo rakazoiswa Josefa. Hallelujah. Pedzisai. Asi ishe wakava naJosefa. Josefa aiswa mujeri kudaro, ishe wakava naJosefa, akamuitira tsitsi. Mwari ndokubva aitira tsitsi Josefa kuti anzwirwe ngoni nomutariri wetorongo. akanga ari general, commissioner general wejeri iri rapresident. Akati achiona Josefa akamufarira, despite record yekuti anga aida kurepa mukadzi wagovernor, anga ari commissioner general wepajera. Achingoona Josefa so akati muchindarira itu zvobva zvanzi ndimwari akazviita. Yes, mutariri wetorongo akapa mumaoko aJosefa. ndokubva chief jailer ati mufana Joseph, ndaakuda kuisa zvinhu zvese mumaoko mako. Yes, vasungwa vose vakanga vari mutorongo. vasungwa vese vakanga vari mutirongo vakaiswa. Vasungwa vese vari mujeri munomu vava mumaoko mako iwewe. Iwewe Josefa uri musungwawo zvako, but I am now handing over every prisoner into your hand. Yes, Iye wakanga ari muitwe zvose zvaiitwamo. zvinhu zvaiitwa mujeri kubva Josefa achipinda mujeri, ndiye akanga akudecida kuti madhinhiwo anodya nguvai. Mazvinzwawo? Yes.
ndiye akanga akudhisaidha kuti vasungwa vanopfekei, vasungwa vachaita maactivities api mujeri. Yes, mutariri wetorongo wakanga asine hanya nechinhu chakanga chiri pamaoko ake. zvikanzi handisisina basa kuti panapa mune chi mujeri, muno matemba anokwana here kana kuti haakwane. Rabasa rako iwewe Josefa. Josefa ndiye anga akuodha chikafu chevasungwa. Chief jailer ungodhinda, pamwe anga atoisa zvidhindo zvacho zvese futi kuna Josefa. Hakuna zvinhu zvakadaro vadikani, under normal circumstances zvinhu zvakadai hazviitike. Josefa haazi muIjipita, Josefa muHebheru. Already kumwe mutarisa so munoona kuti haasi wemuno. A criminal weimwe nyika akapara mhosva munyika musiri make, anobatwa rafu kupfuura vamwe vasungwa vese. Tikave nemuNigerian ari kunzi akarepa kana kuti akaattempta kurepa mukadzi waMP akaenda kuchikurubyu, anochiona iko kubva kuNigeria kuda kuzorepa mukadzi womukuru wedu muno, akugadzirisa. Rekodhi yaJosefa haiite, aifanira kugara ari mumalega irons achifamba akadaiso, aida kurepa mukadzi wakavhira. Unopengera iwewe wakangoshaya vakadzi yekuroora. But ndataura ndichiti zvanzi neshoko, magwaro ari muOld Testament anotaura kutambudzika kwaKristu nekukudzwa kwaizotevera. Now jeri richigadzirwa baba, rakagadzirirwa vanhu vanenge vanetsana namambo, harina kugadzirirwa vanhu vanenge vanetsana nagavhena. Jeri iri rakapinda Josefa iri harisi jeri rinopinda vanhu vakavhara vanhu mari dzeairtime, harisi jeri rinopinda vanhu vari kunzi vakasimagula cocaine nekubhodha vachida kuitengesa muZimbabwe. Jeri iri rakagadzirirwa vanhu vanenge vanetsana naPresident Faro. Ndo zvataurwa negwaro. Josefa akaiswa mujeri rinoiswa vanhu vanenge vanetsana naHis Excellency. Mazvinzwira vadikani? Izvozvo ndiyo clue yekutanga kuti vhangeri yedu inorevei, nekuti Jesu ari kuuya panyika ino. Ndakamira pandakamira pana ndiko kumba kwababa vaJosefa, kumba kwaJakobho kuBethlehema. Achibuda mumba akanzi enda unoona kuti makwai ari sei, enda unoona kuti vakoma vari sei, ndokuzodzoka wonditaurira. Saka kubuda kwaJosefa mumba mababa achienda kusango, kubuda kwaKristu kubva kudenga achiuya panyika. But achiuya panyika kudaro waifanira kuti apinde muimba yaIsraeri, waifanira kutanga aberekerwa panyama ari werudzi rwaJudha. NdaIsraeri ndiye anga ari custodian wechiprofita chekuuya kwake. Saka anotanga apinda pai, anotanga apinda musango onane vakoma vake. Paanopinda munyika yaIjipita ari kuramba achita go further away from the father. Muri kuzviona? Nokuti achibuda kumba kwababa akapinda musango, achibuda musango akapinda muIjipita. Izvo Egypt inotsanangura hunhu hwavahedheni hwokunamata zvifananidzo. Ukaona pese panonzi Egypt Babylon, Egypt Babylon, chiri kurehwa ipapo haisi nyika, isystem yekunamatwa kwezvifananidzo. Nekuti nyika inoteverana neBhabhironi pakunamata zvifananidzo Ijipita neTire neSidon. Mazvinzwawo? Hallelujah. Amen. Saka munoona kuti Jesu achiuya panyika ino wakaberekerwa munyika yaIsraeri panyama. But unfortunately yakanga yasangana manje, rakanga rava kuti Egypt iya inofanira kuti Jesu kana apinda munyika yaHebheru ozonodzika kuenda Ijipita. Panouya Jesu yakanga yasangana, sango racho rine vakoma neEgypt yacho zvanga zvasangana. Nekuti vaRoma vakanga vapindawo muIsraeri manje, saka anga yasangana vaHedheni navaHebheru akasangana navo. Nemusi waakaroverwa haana kuroverwa nekuda kwema-accusations evaJudha bedzi. Nyaya yake yakatongwa navaHedheni vanonzi Pontio Pilato naHerodhi. Mazvinzwira vadikani? Hallelujah. Patikati tarisei jeri raiswa Josefa,
jeri raiswa Josefa munyama mauya Jesu ari ndokubva apinda panyika nokuona kuti vanhu vese vari kurarama panyika inei vari kurarama vari munyama, asi nyama yacho yavainayo inyama yavawana kubva kuna Adhamu akazobereka vana adzingwa naMwari mugadheni. Adhamu wakatotanga afa ari mugadheni ndokubva azobuda mugadheni atofa kare. Saka shoko rinoti zvivi zvazvakapinda muvanhu vose nekuda kwokutadza kwemunhu wese, kwemunhu mumwe chete, saizvozvo kururamiswa kuchauya kuvanhu vose nekuteerera kwemumwe ndiye Jesu Kristu. Saka isu tese patiri kunzi tiri vatadzi, utadzi hwedu hausi hwekunge wakurangarira kuti wakamboita upombwe, ukamboba, ukanyepa, ukarova, ukauraya, ukadii. Utadzi hwako iwewe hauna rekodhi yekuti utaure kuti wakatadza chii. Unotozvarwa uri mutadzi kare. Ndawazvarwa uri in the similitude of the first Adam, anonzi nebhuku ravakorinde rekutanga, munhu wokutanga wakanga ari wenyika ndewenyika, munhu wokupedzesera akanga ari wokudenga ndewokudenga. Saka takaberekwa tiri munyama, takaberekwa naAdhamu, takatadza kare. Saka kana munhu achikumbira ruregerero kuna Mwari, kana munhu achitendeuka, haasi kutendeuka kuzvivi zvaakaita, ari kutendeuka kuchivi chaakaberekwa ainacho. Zvoreva kuti nemucheche achangozvarwa anotoriwo mambaranda akangofanana newe. Kusiyana kwenyu ndewekuti iye haasati aziva bedzi misikanzwa yaakaberekwa ainayo, iwe wakuzviziva. Ukabatwa uine mbanje ukati handizviziva kuti inosungisa, vanoti uchazviziva kana wakudzoka kujeni, unobva waziva kuti haibvumidzwe. Ignorance is not an excuse. Saka mwana mucheche anongori ignorant kumhosva dzake, but anotori nadzo kare. Zviya zvokunzi vana vacheche vanofa vachienda kudenga ndine urombo, hakuna vhangeri yakadaro. Amen. But ngatinzwisisei panapa kuti jeri riri kupinda vanhu riri kupinzwa Josefa ijeri ragadzirirwa vanhu vakatadzira mambo. Zvoreva kuti Josefa achiiswa mujeri, Mwari wakameka sure haana kupinzwa mujeri revanhu vatadzira makanselas kana mavidhiko kana maDA, akaiswa mujeri revanhu vakatadzira mambo. Saka Jesu achiuya munyama munomo munotori mujeri, ndando makararama chivi chiri kutambudza nyika chinogara chiri munyama. Saka Jesu achiuya munyama ari kupinda mujeri rekumanikidzwa nenyama, iro jeri rakapinzwa vanhu vakatadzira mambo wekumusoro kudenga anonzi Mwari wamasimba ose. Saka jeri ndere vanhu vakatadzira Mwari, ndo muri kuiswa Josefa imomo. Haasi kuiswa aine mhosva. Iwe neni tinozviziva kuti Josefa haana kumboedza kubata chibharo amai Potifa. Amai Potifa ndo vaitoedza vataneni Josefa achiramba. Iwewe wakaverenga Bhaibheri ukamunzwira tsitsi, kuinda zvinhu zvakadai zvichiitika so, akatadzei mwana? Anditi unodaro? After watraya shamwari kuti urege kuita umambara, ndo paunobatirwa dhoketi rine exhibit yekuti wakazviita. Izvo Josefa achipinda mujeri nama-allegations ekuti ane attempted rape charges, aida kubata chibharo amai Potifa, izvo zvisina kuitika. Zvakanga zvichitiparidzira kuti tikaona zvaitika ngatiregei kunzwira tsitsi Josefa, ngatitendei Jesu kuti wakanonoverwa pamuchinjikwa achipomerwa mhaka dzekuti haana kururama. Iwe neni tisinatsoziva kuti Jesu ndiye chaiye wakarurama waMwari, ndiye akanzi ndiye mwanakomana wangu wandinoda, mumunzwei. Mwari wakapupura kuti unofadzwa nemwanakomana wake. But achifadzwa naye mwanakomana, tinomuona apinda pakaoma, tinomuona achidzinga afe, tinomuona achirohwa, tinomuona achitongwa nevanhu vaakasika, tinomuona achiroverwa, tinomuona achisvika pakufa, achinovigwa muguva raJosefa waRamatiya. Zviri kuitika sei? Ko Josefa apinda mujeri sei? Ndoenda simukira nhasi iyoni.
ndinongoti muzive bedzi jeri raakapinda ijeri rakagadzirirwa vanhu vatadzira mambo. Saka vanhu vakatadzira Mwari, vakatadzira Mwari vari muna Adhamu wakanga ari munyama, wakanga ari mumuviri wevhu. Saka munhu wese ari kuberekwa aine muviri wevhu ari kutoberekwa ari mujeri iroro. Ukaberekwa bedzi uri panyama watoberekwa uri mujeri, nekuti jeri iri remunyama ndo jeri riri kupinzwa vanhu vakatadzira mambo. Takaberekwa shamwari tiri mujeri, takatadzira mambo muna Adhamu. Mwari haana kufadzwa nezvakaitwa naAdhamu. Wakati nemusi waunodya muchero uchabva waita sei? Unofa. Haleluya. Amen. Achitaurirwa zvekufa kwake ndopamunoona achinodya obva adzingwa. Buda adzingwa Adhamu. Mwari wakutsanangura zvizhinji zvaaifanira kuti atsanangure. Uchadya cheziya, uchazodai. Ukaverenga zvakanaka speech yaMwari yaakataura kuna Adhamu musi waakamupinza mugadheni. Wakangomuti chengeta gadheni, idya mimwe miti yese asi uyu usadya. It was a very short speech, but a speech yaanozotaura akurakasha. Hallelujah. Amen. Speech yaanozoshandisa akurakasha inoshamisa kuti ko Mwari vakuwadza vashoko pakurova sei. Hallelujah. Now nyaya iyi vadikani inotiratidza mapindiro atakaita tese mujeri. Unonzwa Pauro achitaura mubhuku yavakorinde vechipiri chapter 5 anoti tinogomera tiri munyama, tichishuvira kuti dai tabuda munyama tigove naShe, tichiziva kuti kana tichigara mutebhenekari iyi hatigari kunaShe, asi tinoti dai takutunurwa ichi chinofa chabviswa tagove muna Ishe. Zvese zviri kunzi vanhu vari kuita zviri kuitwa munyama. Zviri zvese zvinoitwa navanhu zvinoitwa navanhu vari pai? Vari munyama. Zviri zvese zvinoitwa navanhu vanozviita vari munyama. Saka Jesu anobva auya opinda munyama. Kungopinda kwake munyama bedzi ari kutokuratidzai ndapindawo mujeri rakaiswa vaya vakatadzirana namambo. Haasi kupinda nekuti ane mhosva. You know, Jesus was not sent down from heaven because he had wronged God. Mwari haana kuti mfana imbobva pano unozodzoka hasha dzangu dzapera. Imbonowaya uri panyika umbonotritsawo trouble dzako kuvanhu. Ini ndadhakwa newe. Mwari haana kuunza Jesus on vacation panyika pana. Jesu haana kuya kuvacation. Jesus, when he came, he had not wronged God in any way. The reason why Jesus came is because he came to the prison to redeem them that were in prison. Yes. Saka chinhu chekutanga kana wakudzidza kupinda mujeri kwa Josefa, kutanga waziva kuti akapinda hake asi wakanga asina mhosva yaakanga apara. Kana ukasaziva izvozvo uchatadza kuziva kuti Josefa ndiani. Hallelujah. Amen. Akapinda mujeri asina mhosva yaakanga apara. Saka Galatians chapter 4 verse 4 inoti nguva yakati yazara kwazvo Mwari wakatuma mwanakomana wake ndokubva aberekwa ari pasi pemurayiro, ndokubva aberekwa nemukadzi. Inobva yapera ichiti kuti adzikinure vakanga vari mumurayiro. Saka Old Testament order rinotori jere pachezvaro. Yes. Saka Jesu achiuya panyika ino akanzi kupindawo mujeri iro. Shoko rinoti akadzingiswa according to the law, akadedicatedwa according to the law. Atopindawo mujeri rinonzi Old Testament. But kuti iwe uzive kuti Old Testament Mwari aitoriona sejere. Chakuverengesera mavhesi maviri
achaburitsa pachena. Ndichada kuti mavhesi iwaya averengwe anotaura kuti Old Testament order rinotori jeri ranga rakazvimirira. Hallelujah. Amen. Regai averengwe mavhesi iwaya. Galatians chapter 3 verse 23. Ndira kuti muone kuti Paul achinyora anotaura kuti Old Testament rakanga riri jeri. Yes. Asi kutenda kusati kwasvika, kutenda kusati kwauya, taichengetwa pasi pomurayiro. Taichengetwa pasi pemurayiro. Takapfigirwa nokuda kwokutenda kwaizoratidzwa. Tanga takavharirwa mumurayiro nekuda kwokutenda kwaizoita sei? Kwaizoratidzwa. Manzwa matauriro acho? Yes. Tainge takaita sei? Tanga takavharirwa. Galatians chapter 5 verse 1. Kristu wakatisunungura kuti tive wakasununguka. Inzwai, hanzi Kristu wakatisunungura. Hakuna munhu anosunungurwa kana asina kusungwa. Yes. Kristu wakatisunungura. Tangidzai. Kristu wakatisunungura kuti tive wakasununguka. Kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba. Murege kubopwazve nejoko reuranda. Murege kusungwazve nejoko reuranda. Musasungwe zvakare nejoko reuranda. Yes. Yes. Tarirai ini Pauro. Ini Pauro. Ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa, kana mukapinda mumurayiro, Kristu haangakubatsirei. Kristu haakubatsirei chini. Ndinopupurira mumwe nomumwe unodzingiswa. Wese anoda kudzingiswa kuti iye une ngavaro kuti aite murayiro wose. ane chikwereti chekuteedzera murayiro yese. Makaparadzaniswa naKristu. Makaparadzaniswa naJesu. Iyemi munoda kururamiswa nomurayiro. Imi munoda kururamiswa nemabasa emurayiro. Musasungwe, musadzokere mujeri zvakare. Makatoburitswa mujeri. Saka Jesu ari kuuya, nyika ine majeri maviri ari kurarama panguva imwe chete. Number 1, maJudha nevahedheni vese vari muuranda hwechivi. Shoko rinoti zvandinoda kuita handizvo zvandinoita, zvandisingade kuita ndo zvandinoita. I am a wretched man. Zviri paRomans chapter 7. Saka zviri kutaurwa ndezvekuti munhu ari kuita zvisakarurama anozviziva kuti zvakarurama ndezvizvi ndo zvandinofanira kuita, asi handizvo zvandinoita. Vanhu vari kusafa from the bondage of sin. Chivi pachezvacho chakaisa munhu wese mujeri. Saka dambudziko ratinaro manje nderekuti vanhu vakanga vachida kudivhaisa means dzekuburitsa vanhu mujeri. Teererai. Vanhu vari mujeri rechivi, ende jeri iri rapindwa muna Adamu. Adamu paakangotadza bedzi akabva atofa ndokubva ava muranda wechivi. Anosara kubereka Abhero naKaini naSeti nevamwe vana, atova mujeri iri kare. Saka Seti achiberekawo Enosi. Enosi aberekwa nababa vari mujeri, saka aberekerwa mujeri. Iye andoriwo mujeri, ndababa vake vanogara mujeri. Enosi achibereka Keinani, Keinani ari mujeri. Kusvikira tosvika kuna naAbhurahamu, vanhu vari kungoberekana vari mumajere. Jere iri nderechivi. Yes. Mazvinzwa? Yes. Saka Jesu ndokuona kuti vanhu vari mujere panapa ndingavaburitse sei. Ndokubva aona kuti jere iri rakasunga nyama, vanhu vari munyama, ndokusaka vari mujeri. Dai vanhu vaigona kubuda munyama vaisara vasisiri mujeri, but havagone kubuda munyama kana vorambe vari vapenyu munyika. Kubuda munyama kwakutobva panyika zvachose. Vanhu vanofanira kubuda mujere vari munyama kudaro. Yes. Saka iye anopinda munyama kuti aburitse vanhu vari mujeri rechivi ravakapinda nekuda kwenyama. Yes. Israeri ndokubva Mwari wati munhu wese ari mujeri rechivi. Iwewe Israeri, chiuya kuno ndikuburitse Ijipita uende kunondinamata. Munhu wese ari mujeri. Saka Israeri ari muIjipita, munoti makasangana maIjipita nevaHebheru. Vese vari vaviri vari mujeri rechivi. VaHebheru vari mujeri, vaIjipita vari mujeri. But vari mujeri vari kudzvanyirirana. VaIjipita vari kudzvanyirira vaHebheru, asi vese vari mujeri. Ndobva Mwari ati chibuda ndikuburitse muIjipita. Kubuda muIjipita kwaIsraeri hakusi kubuda mujeri, kubuda muhudzvanyiri hweIjipita, asi jeri richiripo. Ndobva Mwari atanga kupa Israeri murayiro. Ndobva Israeri afunga kuti abuda mujeri, izvo aiswa munotori nerimwe jeri riri mujeri. Yes.
murayiro rimwe jere rakaiswa Israeri ari mujere rechivi ndokubva murayiro wanzi chiburitsa vaJudha muzvivi mujeri rezvivi ndokubva murayiro watadza kuunza offering. Saka unoona manje mamiriro akaita nyaya kuti Mwari ndiye akatadzirwa naAdhamu ndokubva apa Israeri murayiro. Israeri ndokubva yanzi uyai nembudzi paday of atonement mopa kumuprista mukuru. Muprista mukuru obaya mbudzi idzodzo dziri mbiri, wani yacho oiuraya, ropa rayo oenda naro panzvimbo tsvene-tsvene, mutumbi wayo unopiswa kunze kweguta, wani yobatwa nyanga dzayo kudai. Unozoverenga pa Leviticus 7:16 yakabatwa nyanga kudai. So nemuprista mukuru, muprista mukuru otanga kureurira zvivi zvese zvaIsraeri. Mwari tiri mbavha, tiri mhombwe, tiri mhondi. Israeri anonyepa, Israeri haateerere murayiro wenyu, oreurura zvivi zvese zvaIsraeri, akabata nyanga dzembudzi iyoyo. Kana apedza otsvaga mumwe muchinda wanoshamana, mbudzi haisisi right, yatakura zvivi zvese izvi, hatichiendai nayo. Iwe uchitakura mbudzi uende nayo. Shoko raiti muchinda iyeye, mbudzi iyoyo yainzi mbudzi yaAzazeri. Ndo pakatanga izwi rinonzi scapegoat, ndo origin nechirungu rinonzi scapegoat, ndo payakatangira nyaya yescapegoat. Mbudzi yotakurwa nemunhu yonosiwa muchakasara mesango. Muchinda uya odzoka asiya mbudzi iyoyo, haizikanwi ngonzi ichaita sei musango imomo, haidzo, inofanya kusiyiwa kwokuti haidzoke. Uyu kana adzoka uyu haangopinda mumaraini otanga ndadzoka, anoitawo 7 days achigeza kunze kwemusha, poza anga akabata mbudzi yakasviba. Mwari achiita zvese izvi ari kuparidza kuti panodiwa mumwe achatakura zvivi zvenyu. Problem ndeyekuti mbudzi haiite, nekuti vanhu ndo vatadzira Mwari, but zvivi zvavo zvaakutakurwa nembudzi. Saka mbudzi kana yakatakura zvivi, so pane inenge ichibhonga kuti isusu boka rembudzi hatina zvitadzo zvatakaita izvi. Saka mbudzi haigone kutakura zvivi zvevanhu, aingove madhirama. But ropa rembudzi neremakwai nerehangaiwa nerenzombe harina kugona kubvisa chivi chevanhu. Vanhu vakaramba vachitadza kuponeswa nezvipiriso zvaipiwa mumurayiro. Saka Mwari akatarisa so ndokuona kuti hapana, ndakatadzirwa naAdhamu, chiuyai kwandiri mundibhadhare. Ndokubva Mwari apa vanhu hinti kuti anoda kubhadharwa neropa. But Israeri yaudzwa naMwari kuti ini kana ndatadzirwa ndinongoregerera vanhu kana mandibhadhara neropa. Problem yaIsraeri yakanga isina the kind of blood rinonzi naMwari kana aripiwa so anoti andakuregererai. Maona pane nyaya yacho? Saka Mwari ndokubva atoziva kuti jere iri ravari mariri rechivi haribudiwe mariri nekuda kwemurayiro. Murayiro ndokubva wanzi iwewe mfana ndiwo waloyara haiwa naIsraeri, uende kunomira mukoti yaMwari uchipleada case yaIsraeri, Israeri ari innocent. But Romans chapter 5 manje inobva yati murayiro pawakatopinda wakatomultiply zvivi. Verengai verse 20 chapter 5. Iye ari gweta anzenda unomira mudare uchiti no, your worship, the defendant is innocent. Murayiro wakapinda mudare raMwari ndobva wati your worship, the defendant is even more guilty than you think. Hauna kuzvinzwa panapa. Tengere pa 17 dakuti muone murayiro wanzi naMwari mfana vanhu veIsraeri vari mujere reuranda hwechivi, enda unovaruramisa, but unouya kuzopleada kesi yavo kwandiri ini ndini koti yacho, ndini ndakatadzirwa naIsraeri, ndini ndakatadzirwa navanhu. Zvekuti dai murayiro wakagona kururamisa vaIsraeri, Jesu haaiuya, vaingoita vaIsraeri vaizosvika kudenga, iwe neni taibva tanyura. Because murayiro wanga usina mukana wekuzorepresentawo nhubu dzakaita sezvo,
wanga uine list revanhu rawaimiririra vana vajakobho ndo vairepresentwa nemurayiro. Iwewo ukasvika pakoti kana magweta akanzi i100 une loyere woti tokushaya loya nekuvanhu vese maloya ese akamira unonzi wakataura une arrange loya rinototaurwa naro dare risati ratanga. Haungwere kana watosvika mukoti wobvunzwa kunzi une loyere woti hachingonotsvaigire kuko maloya akawanda wanda uye haitikoiwa uite ikonimirira. Unotoenda kuofisi kwaloya wotaura nyaya yako oteera dhoketi rako onzwa mafacts ogadzira inonzi defense outline yake. Hallelujah. Amen. Mazvinzwawo? Yes. Saka isusu hatigone kunopinda mukoti yaMwari iri kutsvagwa kururama torepresentwa nemurayiro nekuti hatina arrangement nemurayiro. Isusu gweta rinonzi murayiro rairepresenta a specific group of people. Yes. Rairepresenta Israel. Saka hainetse kunzwisa nyaya nekuti Israel ari muIjipita akanga ari muHebheru ari muIjipita ndokubva Mwari ati buda uende kunondinamata. Zvichitoreva kuti pakabuda Israeri muIjipita vahedheni vakatosara muIjipita havana kunzi imi masara chisiya imapiwa kopi yetora. Ijipita haina kusiyirwa murayiro waMozisi. Murayiro wakatobudiwa nawo vanhu vakatoenda nawo vakatonoramba vachipiwa mimwe mirayiro. VaIjipita havana kumbosara vachiteedzera murayiro. Setup iyoyo iri pachena kuti iwe neni hatingapinde mumurayiro. But ngativerengerwei kuti gweta iri rinonzi murayiro rakagona here kunomiririra vaIsraeri kuti vabude mujere reuranda hwechivi. 5:17 dzavaroma. Nokuti kana nokudarika kwomumwe Adhamu ndiye akadarika kavanhu vese vakabva vafa. Rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe. Ndokubva rufu rwabata ushe nekuda kwaAdhamu. Zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha. Kune vanhu vachapiwa kuwanda kwenyasha nokwechipo chokururama. nekwechipo chekururama. Vachabata ushe paupenyu nemumwe. Vachabata ushe nemumwe. Iye Jesu Kristu. Ndijesu ndiye one achapa vanhu vazhinji kururama. Naizvozvo kutonga zvakwakauya kuvanhu vose Judgment yakauya kuvanhu vese nekudarika kwemunhu one. Tsokurudza verse 18. Naizvozvo kutonga sezvakwakauya kuvanhu vose. Judgment yakauya kuvanhu vese sei nokudarika kumwe nekudarika kwemunhu one. Tsokurudzai. Naizvozvo kutonga zvakwakauya kuvanhu vose. Jere rakapinzwa munhu wese nokudarika kumwe nekuda kwemisikanzwa yemunhu one Adam kuti vapiwe mhosva. ndokubva munhu wese ava condemned pamberi paMwari. Izvozvi zvinorambwa nevanhu vanozviti tiri vakuru vatungamira kereke kwemakore madecades, tens of years. Yes. Vari kuramba kuti iwewe kana uri kuregererwa, iwewe uri kuregererwa pamusoro pejudgment yakauya kuvanhu vese nekuda kwekudarika kwemunhu one. Zvekuti dai makanga muine kunzwisisa kwakakwana, Fata wechiRoma haaida kuti vanhu vauye kwaari vachireurura zvitadzo zvavo. Yes. Mukaverenga zvakanaka, mukaverenga zvakaita sei? Zvakanaka. Munononzwa kuti Johani achiona Jesu achiuya so kuti abhabhatidzwe kurwizi Jorodhani akadeedzera achiti, tarirai gwayana, behold the lamb of that which taketh away the sin of the world. Yes. Regai kutsvagirei vhesi iyoyo. Hallelujah, hallelujah. Mainzwa here nyaya vadikani? Yes. Okay, and the book ya John 1 verse 29. Verse 29 mazvita Matthew hana kuitaura. John 1 verse 29. Tarirai munzwe, teererai munzwe zvakaitika Johana achiona Jesu achiuya. Yes. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati. Wakaona Jesu achiuya kwaari. Tarirai gwayana raMwari. Zvikanzi naJohani, tarirai gwayana raMwari rinobvisa chivi chenyika. Rinobvisa chivi
chenyika. Behold the Lamb which takes away the sin of the world. Haana kutaura pamusoro pechivi in plural form. Haana kuti the Lamb which takes away the sins of the world. Akati chinoda kubviswa chivi. Saka zvimwe zvese zvamuri kuti anoita zvakaipa anodai vana vechivi chakaitwa naAdhamu. Yes. Adhamu chivi chake hachisi chekudya muchero. Adhamu chivi chake ndechekusateerera kurayira kwaMwari. Amen. He disobeyed what God had said. Amen. Ndo chinonzi chivi ichocho. Kana taakuti akadya taakutotsanangura kuti akarega kuteerera Mwari achidii. Yes. Tobva tati akarega kuteerera Mwari achidya muchero waanga arambidza. Amen. But chivi chaAdhamu ndechekuti Mwari ati usadya. Satani akati idya akateerera. Chivi ichocho ndo chiri kunzi naJohani, tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Yes. Vamwe vakati ai kokuputa fodya ndicharegererwa sei? Shona akati yekuputa fodya yato imwe. Ini chivi chandinoziva chaachiziri chekuputa fodya. Amen. Adhamu anga asina mudzanga wanga aputa shamani. Yes. Adhamu anga asina girlfriend yaakanga aita. Yes. Wakanzi usadya akadya achibva atofa. Saka ndicho chivi chiri kunzi uyu muchinda uyu ndiro gwayana racho. Kwete riye ramakabaya padheri Paseka muchibuda muIjipita, mutumwa werufu akaita Passover akanouraya vatangwe vaIjipita. Harisi riro gwai riya ramuri kubaya paPaseka, harisi riro. Iri ndo gwai chairo rePaseka. Yes. Kana rabayiwa muchiona rufu rwakapinda muna Adhamu ruchiita Passover kunenge vafirwa negwayana vakuenda kupenyu usingaperi. Amen. Zvimwe zvese zvivi zvatiinazvo izvi zvakaberekwa nekusateerera kwaAdhamu. Saka munhu paari kunzi ngaaregererwe, ari kuregererwa pamusoro pechivi chaAdhamu chaakazvarwa ainacho. Yes. Zvoreva kuti munhu akazvarwa akasanyepa, akasaba, akasaputa fodya, akasakecha, akasarova, akasauraya, akasadii, still kugehena ari kuenda. Yes. Amen. Saka imwe shasha yakauya kwandiri zvikanzi ndikunamata Mwari hasi kundidayira asi ndakarega fodya. Ndikati saka unofunga kuti kurega fodya kunokupa kuti unzwikwe naMwari. Zvikanzi kapozi ndarurama. Ndikati aiwa kururama hakuwanikwe nekurega fodya. Kurega fodya kwawaita uko hauna kururama. Waita reset to factory settings. Hauna kuzvarwa uchiputa fodya. Inotori virus yawakanga watora pakatava. Wadzokera mustate yawakaberekwa uri. Hauna kuberekwa uine mudzanga pamuromo. Hauna kuwedzera value paupenyu hwako. Wadzokera pamafactory settings chaiwo. Funzare pasaidi pakuti wakambozvinzwa here. Waramba nzenza yako ukati handichakuda roda. Mwari haone sewaita zvisvinu. Anoti wadzokera mustate yawakaberekwa uri. Hauna kuberekwa uine girlfriend. But still uchiri mambara. Ukatofa wakadai ndikunokupisa futi. Denga harisi kupindwa nevakarega fodya. Righteousness yatiri kutaura nezvayo haiwanikwe nekuiwana wega. Yes. Inotonzi imputed righteousness. Unotoita yekutambidzwa so. Unoipiwa newakarurama waMwari. Tega hatiiwane. Jesu ndiye anotoita yekutambidza vanhu so. Saka shoko rinoti tsvagai kururama kwaMwari, tangai matsvaga umambo hwaMwari nekururama kwake. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. His righteousness. Righteousness haisi yako. Iwewe righteousness yako yakaparidzwa naIsaiah. Akati our righteousness is like filthy rags unto the Lord. Yes. Rag rairehwa ipapa hachisi chikoropo. Ijira rashandiswa nemadzimai ari kutevera. Amen. Ndo raiti kana munhu akatraya kururama anenge akasviba sejira rashandiswa nemadzimai vari kunguva dzavo. Watraya kururama zvinenge zvichisemesa sefilthy rag. Yes.
zvekuti usatombotraya zvako kururama wauda kutotraya kusemesa manje manje. Amen. Inosemesa righteousness iyoyo. Kumbera Jesu maoko. Yes. Iverenge vhesi iyoyo, vamwe vanoti hakuna vhesi yakadaro. Isaiah 64. Yes. Ndozvatinoita tokuverengera magwara acho. Righteousness yavanhu shamwari inonhuhwa. Verse 6, but we are all as an unclean thing, and all our righteousnesses are as filthy rags, and we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. And there is none that calleth upon thy name, that stirreth up himself to take hold of thee. For thou hast hid thy face from us, and hast consumed us because of our infirmities. Verenga itinzwe Isaiah 64 verse 6 and 7. Nokuti isu tose tavaseune tsvina. Tavaseune tsvina. Kururama kwedu kose. Inzwai. Hanzi kururama kwedu kose. Ari kuti kwaunganidzwa kwa Donald, kwa Peter, kwa Spencer, kwa Roda, kwa Simba. Kururama kwedu kwese kwaita dutu kudaiso. Kwaunganidzwa kururama. Paunenge uchita ndapotraya kuzvidzora apa watatraya. Zvikanzi naIsaiah kururama kwedu kwese kwafanana nenguo ine tsvina. Ndokubva reshona rati nguo ine tsvina. Kaiverenga zvakanaka muchiHebheru kwanga kusina mapedzi mazuva iwayo. Yes. Madzimai emazuva iwayo vaishandisa maragi kana vachitevera. Yes. Saka zvanzi naIsaiah kururama kwedu manje kana kwaungana kune kwakaita senjira rashandiswa nemadzimai ari kutevera. Kwaungana kwete kuti kwemunhu wanhanzi kururama kwedu kwese. Munhu wese aunganidza kururama kwake kwoita dutu kudai. Mwari obata kuti tisaijirei kana akomana kwedu. Zviko zvamaunganidza kunosemesa. Amen. Without Christ, there is no hope that we may please God. Yes. There is no hope that your prayers will be answered. There is no hope of eternal life. You are hopeless without Christ. Saka situation iyi tiri mujere, munhu wese ari mujere, but Israel ndokubva apiwa lawyer naMwari. Zvikanzi mfana takupa gweta, Mwari wacho akatadzirwa naAdam ndiye apa musungwa lawyer. Sezvinoitwa negovernment yakatadzirwa inokupa futi inonzi government lawyer. Kana usina lawyer, hurumende inokupa lawyer. Yes. Akuno kuZimbabwe zvoti hatisati takuzvikwanisa. Zvinongori papepa. Unoiona lawyer, hurumende uriona kupi? Lawyer. Asi ukaenda kunyika chaidzo dzinotongwa zvakanaka unozvoona kuti musungwa kana asina mari yekubhadhara lawyer rake, yes, anopiwa gweta nehurumende. Yes. Waita mambara, hurumende kupa lawyer, unonyepa iwe. Hurumende inokupa gweta, but kana uri serious kuti uda kubuda unongoifana uchagara kwega. Because gweta rehurumende rekerere mafaira dutu kudai. Rinenge ichingoti chamari ndiri kumboita ivakawo ndine vasungwa vakawanda vandiri kurepresent. But kana wabhadhara wega manje unenge uine right yekuti kesi yangu hamusi kuuya kukoti ndava, I will fire you. And kana koti gweta rako rikasauya kukoti iwewe une right yekukumbira dare kuti ajenai dare rangu, gweta rangu ritange raita sei rauya. Yes. Ukatongwa gweta rako risipo unogona kuti appeal against whatever decision yaitwa mudare. Ndikudara kunyika dzinotongwa zvakanaka riri. Yes. Kunoku unonyepa. Kunoku kuti uvharirwe unge uine waunozivana naye anovharira. Hazvina basa kuti une mhosva iri konta hauna. Verenga itinzwe bhuku yaRomans chapter 5. Saka vanhu vanoramba kuti kusarurama kwedu hakusi kusarurama kwatiri kuita isusu. Kusarurama kwatakaberekwa tiinako. Saka uchiona kamwana ke 2 years unonzwa kakutoti pucheke yako wowa. Kushoti kamunhu kanyowanaka kakakuwowa nguvayo. Kanotori kamambara kakazvarwa kainayo software yacho. Unakaa kuti wowa. Kamwe kanodya shuga kupukuta muromo. Ukutori kamwana aka software yekupukuta muromo. Kaiona kupi? Kanotori kamambara kamfana. Kakazvarwa kainayo software yacho. Yes. Zvikachiti wowa. Kana kuswinywa so iwo chitamba nako mana kana kudai
utozokanyara kuti mai vako varipo. Dai mai vako vasikundambuka twasanudza musha. Kanoswinya munhu yangu ndakaita sei. Kari kadiki kudaro chitokarezva kanokumvonyoka toita ronda panapa. Saka zvino nana mai vanoswera vachingotundimedura nzara. Vanozoti munhu akabatwa netunzwa raundo. Anoita ma1 kari kanyowani kudaro kanoswinya kakazvarwa kari mambara. Amen. Kunyange wakarera mwana ukamuvharira handiri kukona uchibuda muyadhi. Unozonzwa rimwe zonzi akakwira fenzi akatenga foji. Software yekukwira fenzi muyadhi munomu akaiwana sei? Ari ega muyadhi imomo. Anotanga yake wemusikanzwa arimo. Kusarura mauku takaberekwa tiinako. Yes. Munhu wese akazvarwa ari mujeri. But ndokubva Mwari aprovide a lawyer kuna Israel. Akati mfana ndokupa gweta iri. Rinonzi Old Testament order. Rinonzi Levitical priesthood. Trial tuone kumira mukoti mutsvagechi kuitwa acquitted from this trial. Ini ndakaconvicta Adam nekuda kwechivi chake chekutanga ndikati ngaafe nekuti watadza kuteerera. If you want to make some presentations in the court of law, do them. Ndokubva dare ramira so. Mwari ndokubva apa Israel 1200 years. Sekuti ritraye kuve represented nemurayiro rigowana righteousness pamberi pe-court through the action of the law, through the blood of bulls, rams and pigeons. Tangidza verse 18 Romans 5. Naizvozvo kutonga sezvakauya kuvanhu vose. Judgment yakauya on everybody nokudarika kumwe nekuda kwokutadza kwaAdamu kuti vapiwe mhosva. Ndokubva vanhu vese vava condemned pamberi paMwari. Saizvozvo nekururamisa kumwe. But nekuda kwerighteousness yemunhu wani manje. Chipo chokungopiwa. Kune chipo chichangopiwa hacho. Chakauya kuvanhu vose. Ndokubva chauyawo foot in the same manner kuvanhu vese. Kururamisirwa kwaupenyu kukavapo. Kwakauya nani? naKristu Jesu. Nokuti vazhinji sezvavakaitwa vatadzi. Vanhu vese vakaitwa vatadzi nokusateerera kwomumwe. nekusateerera kwaAdamu. Saizvozvo vazhinji vachaitwa vakarurama. Vazhinjiwo vachaitwa vakarurama saizvozvo nokuteerera kwomumwe. nekuteerera kwaAdamu. Mukupedzesera murayiro wakapindawo. ndokubva murayiro wapindawo kuti kudarika kuwande. akomana loya racho rakanaka were nemazvita. Isu tiri kuti murayiro wakapinda kuti vanhu varurame. Zvikadzi no murayiro zvawakaita manje wakadzi mufana vanhu ava vari mujere mhosva dzavo dzaita shoma iri kungonzi chivi chaAdamu chivi chaAdamu chivi chaAdamu. Ndaakuda kuti zviwande. Ndobva kwapuwa ma10 commandments. Usaita chakati, usaita chakati, usaita chakati, usaita chakati. Mwari ndobva kuti ma10 commandments akwana. Ndaakukupai anonzi malaws nemastatutes nemacommandments nemaordinances. Ndokubva zvinorambidzwa zvawanda. Musapfeke hembe dzine mavara, musapfeke hembe dzine micheka yakasiyana-siyana, musadyare mbeu mbiri mumunda mumwe chete, musabopa mombe nemadhongi zvakasangana, kana muchikohwa mukakanganwa chimwe chisote chechibage, musadzokera kunofurura. Siyirai varombo, anongodzokera tomuuraya. Kana uine munhu wawakavengana naye ukasangana nemadhonga ake unofanira kusiya kwauri kuenda wodzoka nemadhongi woti kumunhu wemadhongi hatiwirirane ndokusaka ndauya nemadhonga ako ukangoasiya ndokuuraya. Ndokubva zvawanda shamwari zvairambidzwa Israeri naMwari kuti hipi yezvitadzo ikure. Amen. Mwari ndobva aita project yekuwanza zvitadzo. Tokurudza verse 20. Murayiro wakapindawo. Ndokubva murayiro wapinda gweta ndokubva rati tapinda. Ndokupinda mukoti rakagukuchira mafayara chaMwari. Israeri akati tapinda. Ndaona gweta chaMwari. Haiwa yangu inofamba. Kuti kudarika. Gweta ndokubva rapinda mukoti so. Ndokubva ranzi une zvekutaurere pamusoro pemuzungwa. Gweta ndokubva raita sei? Kuti kudarika kuwande. Ndokubva gweta rati pamhosva dzamuri kutongera Israeri pane dzakawanda dzamusina kubata. Israeri haasi kubata sabata. Israeri ari kunamata vamwe vaMwari. Israeri ari kuba. Israeri ari kureverawo kwake nhema. Israeri akauraya. Israeri wakavata nemukadzi ari kutevera.
ndokubva mhosva dzawanda, ndokubva koti yavharwa zvikanzi koti adjourned haichatongeka. Musungwa ndokuudzwa kuti gweta rako zvaraita nhasi pachinzvimbo chekuti ritiwa hauna mhosva ratopinda rikati mhosva dzako dzishoma, dhoketa rinokunyorwa zvakanaka. Your worship, I wish to challenge the investigating officer. The docket seems to have not written all the offenses that were committed by the accused. I know the accused for a long time. The accused is also a drug user. The accused is a murderer, your worship. Can you look at the evidence that I am supplying to you and look at the document written Annex C? On that document, there is evidence, your worship, that the accused killed 7 people last year, and that case was never investigated. I wish to invite the judge, the honorable court, to also consider rape charges against the accused. The accused also undermined the authority of the president. When I was interviewing the accused in confidence, he also confided in me that he has got weapons of mass destruction hidden in the foundation of his house. The accused also stole a substantial amount of diamonds. Nigerians, Murayiro uchipinda, Israel akafunga kuti acharuramiswa nawo. Haana kuziva kuti uri kutomukondema. Murayiro wavinga kuzowedzera zvivi. Amen. Tokuredza vhesi kweni. Murayiro wakapindawo. Murayiro ndokubva kuti tapinda. Kuti kudarika kuwanda. Imbomirai ende paRomans chapter 3 verse 19. Kuti muone consistency ya Paulo yekuburitsa pfungwa yekuti murayiro chawakagona kuwanza nhamo kuna Israeli, mhosva dzake pamberi paMwari dzakawanda nekuda kwemurayiro. Ipapapo uri kunakirwa zvako pane chinhu chausiri kuona chiri dangerous chiri kufumuka ipapa. Kuti kana murayiro ari gweta ari kuya kuzopomera ari musungwa waari kufanira kurepresenta, ko vanhu vari kuparidza murayiro vari kuda kuti iwe uitwe sei nawo. Hauna kuzviona ndizvo? Kana ariwo mabasa emurayiro aya, saka ari kuparidza murayiro ada kuti uitwe sei iwewe. Because mabasa emurayiro akashata ndimazvonawo. Murayiro usiraitika. Because pane inonzi client lawyer confidentiality yekuti ukaudza lawyer kuti ndakaita zvakati harifanire kunozvitaura mudare. Zvino gweta iri manje rinotaura izvozvo nezvimwe futi zvausina kutaura. Rinotokuinvestigata kupfuura mapurisa acho akakusunga. Handiri kubhindurawo kuworship. Ndakanosvika ikoko ndikaona chikoro chakapiswa nemusungwa yeyo. Ari kutotsvagwa but ane zita rekunyepera raaishandisa mafotos acho aya. Mapurisa kuti ai ko akaiwana sei zvonzi handichimuinvestigata. Iwe wakapinda basa rekumuinvestigata here kana rekumurepresenta kuti aruramiswe? Mwari aizviziva kuti gweta randamupa iri hariruramise chechi. Roda kutowanza kuti dhoketi riri kure kuita gomoso. Tokurudza verse 20. Alright, ande ku 3:19 kwamanga mavhura. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Ngatingoti zvese zvinorehwa nemurayiro. Unoziva here kuti ma7th day vanoti aiwa kuna anonzi ma-ceremonial laws. Kuna akabviswa neanonzi machi? Kune ma-ceremonial nemachi? Vane rimwe zita ravanoshandisa so? Pane ma-ceremonial laws. Ndiwo vanoti akabviswa, mamwe haana kubviswa. Ma-oral laws nema-moral laws. Muri right. Ma-ceremonial nema-moral laws. Saka vati ma-ceremonial akabviswa asi ma-moral haana. Decalogue haina. But vhesi iyi yakanaka manje. Kaidzokorodzwe. Murayiro unopatsanurwa here zvichinzi kune ma-moral nema-ceremonial. Ne-decalogue unopatsanurwa here.
inzwai kutaura kwemupostori. zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Zvese zvinorehwa nemurayiro. Hapana kutaurwa kunzi moral, pangonzi zvese. Unoita sei murayiro? Unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro. Zvikanzi kana manzwa murayiro uchitaura, haikona yangokurumidza kuti hereruya, murayiro unotaura zvinhu zvese only kuvanhu vari pasi pemurayiro. In other words, vanhu vakapinzwa mujeri remurayiro ndo vanoverengerwa murayiro. Yes. Saka kana murayiro waverengerwa vanhu vari pasi pemurayiro, unenge uchiverengerwa kuti vanhu varuramiswe here nawo. Kuti miromo yose idzivire. Kana waverengwa manje murayiro, munhu wese anga achiunzwa uchiverengwa, muromo wake unobva wavharwa. Nenyika yose ive nemhosva. Wese anzwa murayiro uchiverengwa anobva ava nemhosva pamberi paMwari. Ukangonzwa bedzi murayiro uchiverengwa, number 1 muromo wavharwa, number 2 watova nemhosva pamberi paMwari. Tsokorodzai verse 19. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Zvese zvinorehwa nemurayiro. Unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro. Murayiro unozvitaura kuvanhu vari pasi pemurayiro. Kuti miromo yose idzivire. Miromo yose ivharwe. Nenyika yose ive nemhosva. Nyika yese ive nemhosva pamberi paMwari. Pamberi paMwari. Nyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Maona zvikuitwa negweta iri? Yes. Gweta riri kuunganidza mhosva dziwande pamberi pamambo Faro. Hapana ari kumbofa akanzi uyu azodischargwa. Gweta racho riri kushanda very hard. Ukangorepresentwa bedzi negweta rinonzi law of Moses, you are actually getting more cases piling against you. Katidzokere ku5:20. Murayiro wakapindawo. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Kuti zvitadzo zviwande. Zvino zviipa zvakawanda. Ndokubva zvanzi manje, ndokubva Mwari azvita ngazvimultipliwe zvanyanya kuita zvishoma. Ndokubva zvazonzi pazvakawanda zvivi. Nyasha dzakawanda nokupfuurisa. Mwari anga ine plan yekuti nyasha dzangu dzakawanda, but chivi chaAdhamu chanyanya kuita chishoma. Ndikuda process ino multiplier, ino amplifier zvitadzo. Kuti kana zvanyanya kuwanda vanhu kuti tatambura nezviveduwe, panozouya nyasha vanhu vazonyatsoimba kuti chokwadi nyasha dzakawanda. Vachikaunda kutadza kwavakaregererwa naMwari. Kuwanda kwezvitadzo zvine zenge zvaregererwa, vochiona kugona kwaMwari mukuzviregerera zvese. Kana munhu achikosora bedza akarapwa, haanyanyotenda chiremba kupfuura uye ane bhuku rakazara zvirwere. Page 1 pane kukosora, page 2 pane diarrhea, page 3 pane musoro, page 4 akatyoka makumbo, page 5 musana, page 6 hura hwakamonana ane hernia, page 7 mapapa akazara mvura, page 8 ane heart failure, page 9 maziso arikuda kuparwa, page 10 musoro une mvura, page 11 tsinga hadzisi kufambisa information zvakanaka, page 12 nzeve dzakavharwa, page 13 mhuno dziri kubuda mututu. Ndobva bhuku racho ratozonzi ngariwedzerwe. Zvirwere zvemunhu zvawanda. Mukaona mawana chiremba anozvirapa zvese, chiremba iyoyo musamusiya achienda. Ndiye chiremba wemhando yepamusoro. Saka ndo zvakaitwa naJesu. Akati makadhi enyu akamira sei? Ndokuona pakanyorwa honzi no, kadhi rakangonyorwa honzi chivi chaAdhamu, zvikanzi handivinge chivi chaAdhamu. Handisi dhokuta wokuya uzore pachikosoro bedzi. Ndiri kuda process inozadza bhuku nezvirwere zvevanhu. Ine handirape chirwere chimwe chete. Ndokubva advisor means zvikanzi no, ndikavapa murayiro mabhuku avanhu zara. Achikona Sabata, aita hana kuuya kumutambo wechigwa, akaziko kupazeka, azeka achitukana nemupurisita, abatwa nemukadzi wemunhu, arerwa kwake nhema. Zvawandisa. Jesu akati kana zvadaro manje ndaakuchiuya because macredentials angu inini handiwanzorapa turwere tudiki tukushoma. Toda bhuku racho riite counter book rakanyorwa zvirwere zvakasiyana siyana. Pari kudiwa radiographer, pari kudiwa CT scan, pari kudiwa MRI. Uyai nazvo. Ini ndine MRI machine yacho. Zvese zvinopera panapa. Saka akabvunzwa mumwe musi ati kuna Zakeyo, ndoda kuenda kumba kwako. Zvikanzi nevanhu anozviziva kuti Zakeyo hasi right. Zakeyo imbavha. Zakeyo ari kuti tsota panapa. Ndokubva atendeuka achivanzwa kuti vari kupopota. Zvikanzi saka Zakeyo hasi right. Zvikanzi nevanhu vese
saka iwo haaite saka imimi munoita zvikanzi isi tiri nani zvikanzi najesu orai manje mamiriro azvakaitaka avo vasingarware havana chikonzero chekuonekwa nachiremba asi avo vanorwara handiti muri raiti zvikanzi zvikanzi saka chitobudai pasejari handiti mati Zakai ari kurwara zvikanzi zvikanzi handei kumba kwekuzakei ini ndiri chiremba ndakavinga vatadzi kana mangoti makarurama hamuna chikonzero chekuvingwa neni. Ini ndakavinga vakatadzira mambo Faro ndova ndakapindira mutirongo kuti ndigoburitsa. Kana uri free iwewe handina need yekudhila newe. And so ndiyo condition yekutanga inoponeswa munhu nayo. Unofanira kuadmita kuti iwewe uri mutadzi anofanirwa nekuparadzwa anofanirwa nerufu. But waakuda kuti uponeswe nekuda kwezvakaitwa naJesu. Iwe waakupupura Jesu kuti anokuponesa. Iwewe kana wati iwewe haina hangu ndaidhakwa but kwete stereki. Uri kuti hauna need yekuenda, uri kungoda panado iwewe. Hausuda kuenda kusejari. Pane kumwe kurwara kunongonzi endai pafamasi. Ende kune madrugs ekuti kana ukati ndine madrugs akati avakubvunze prescription. Anonzi ma over the counter drugs. Saka kana uine tutadzwa twauri kungoti haina ndiri munharaiti. Hazvisi zvamaita zvazvo ndakura ndiri sober. Kana wakadaro iwewe you don't need Jesus. You don't need Jesus. Mazvinzwa? Saka Jesu achipinza Israeri mumurayiro akazviziva kuti murayiro haururamise, murayiro hauburitse Israeri mujeri rechivi, achatopupurirwa more atrocities dzaakaita pamberi paMwari nemurayiro wandamupa. Gweta randamupa iri haringamururamisi. Saka tarisai kuna vadikana, Josefa apinda mujeri rinogara vanenge vatadzira mambo. Ndokubva zvanzi vasungwa vese vakaitwa hand over kwaari nemutariri wejeri. Satani ndiye anga ari in charge yezvinhu zvanga zvichiitika panyika. Kunyange ari in charge kudaro, kwanga kuine mumwe anga ari in charge kuseri kwake. Ndazvise zvaiitwawo naSatani, Kristu anga achitozvimonita kuti zviri kupusha ajenda yake. Satani haana chaanoita kana asina kuauthorizwa naMwari. Izvozvo ndicharamba ndichizvitaura kusvikira waasoba pakumunzwisisa. Because vanhu Satani aita zvakati, Satani anetsa mabasa aSatani, Satani aponda vanhu, ndiSatani aita zvakati, ndiSatani. Zoti panodoka zuva tikati tiudze zvaitwa naMwari zvinenge zviri shoma kudai. Patukabvunza vanhu Satani aita sei nhasi, uyai kuno tikutaurirei baba. Satani zvaaita pamabvuku 10 over, kobhi yakudubuka, hanzi dhirevha anga akadhakwa. Paichimetiro Satani afambawo, pane mukadzi wapastor abatwa ina mudhiko. Satani anenge ari kutonyanya kushanda kupfuura Mwari. Izvo vanhu vari kudaro ndavanzwisise ukama hwavo vaviri ava. Satani is a servant. Anenge achiwaya achivhiringa asi achimonitwa kuti ari kuvhiringa maringe nezvaakatenderwa. Pandori nezvimwe zvaanofanirwa kunge asingavhiringe, zvaasingabate. Nekuti anenge asina matsamba anomuauthoriza kuzvibata. Amen. Hai doctrine irori rakatosimba. Kana anokuparidzira asati asimbawo pariri, asati akuziva shoko. Enda unotambudza Jobho asi usabate mweya wake. Aitaura ndiMwari kuna Satani. Enda unorova Jobho asi mweya wake siya. Akapuwa limit Satani naMwari wemasimba ose. Jobho akadhindwa zvine tsamba dzaMwari mukati. Chokuti Jobho dai anga ari mazuva ano angadai akaenda kwaMagaya. Magaya akati kuna Jobho, come out. Mwari achitoseka kuti unoita come out inini. Handiti ndindaita zvinhu pana Jobho izvi. Ukasanzwisa Mwari unoti Mwari come out ka. Unokasta Mwari ukaremerwa. Kazopuwa mafairi acho unokwenda chitokasta Mwari naye. Amen. Iwe unofunga kuti Jobho ainamatirwa namakandiwo akapona. Uneshuwa nazvo. Kwa Moses, unofunga dai Moses akaenda kuNigeria aimira ukakama. Aitanga kutaura zvakanaka Moses. Muneshuwa here? Iye ari Mwari akatomuudza Moses kuti ndini ndakakusika wakadaro. Ende unoparidza wakadaro. Haleluya. Handomuparidzira kuna Moses.
ungape Moses anointing oil yekuti amire kukakama iwe. Anzi ngati custard demon rekukakama pana Pastor Moses. Vanhu vagonzi stretch your hands right now. Genesis chapter 40 verse 1. Usati wakasta imbotsvagawo kuti hazvina tsamba dzaMwari mukati. Yes. Pauro anoti ndakapuwa munzwa munyama yangu. Yes. Nhume yaSatani kuti andirove. Ndikakumbira katatu kuna Mwari kuti munzwa iwoyo ubviswe. Mwari akati nyasha dzangu dzakaringana. Uchaparidza uchidhindwa kudaro. Iverenge verse 7 ye 2 Corinthians chapter 12. Pauro akapupura kuti pane mutumwa waSatani wandakapiwa. Kwete akapoya akauya ndakatombiwa naMwari. Yes. Zvino kuti ini ndirege kunyanya kuzvikudza. Mwari akanga aine zvikuru zvaandizarurira nokuona kuti ndinogona kutanga kuzvikudza nekuda kwezvinhu izvozvo. Nokuda kweukuru kwazvo wezvaakandizarurira. Yes. Ndakapiwa munzwa munyama yangu. Wakapiwa munzwa munyama yako. Nhume yaSatani. Nhume yaSatani. Andirove. Kuti andirove. Kuti ndirege kunyanya kuzvikudza. Kuti ndirege kunyanya kuzvikudza. Pamusoro pechinhu ichi. Pamusoro pemuchinda ari kundirovawo. Ndakakumbira Ishe zvikuru katatu. Ndokubva ndakumbira Ishe katatu kuti chibve kwandiri. kuti munzwa ubviswe kwandiri. Iye akati kwandiri. Nyasha dzangu dzinokuringana. Uchaparidza uchidhindwa munzwa haubviswe. Mwari akarambira Pauro shamani. Pauro akakumbira katatu. Mwari akati no. Airwara nemaziso. Ndo waive munzwa wanga uri munyama yake. Pauro airwara nemaziso. Yes. Aichuruka misodzi achiparidza. Ndokubva akumbira kuna Mwari kuti zvakanaka wero kuti ndiverenge Bhaibheri chichuruka misodzi. Zvikanzi naMwari mutumwa ari kukurovawo. Ende totenda Mwari. Pauro ati ndakakumbira katatu kuna Ishe. Haana kuti ndakakasta katatu. Yes. Haana kuti ndakarebuka katatu. Come out right now by fire by thunder. Akatokumbira Ishe. Akatoziva kuti ukaona ndine ari kuti dhinda Ishe arimo munyeri. Inini mazivirwa andinoitwa naShe. Haase kuti Satani angatidhinde ferere. Imi Ishe murimo munyeri. Itai kuti muchinda ari kundirova aregere. Mwari akati bodo. Zvandakuzarurira zvawanda mufana. Unogona kuzvikudza saka ihambu yandakuisira. Mashoko absorbers. Amen. Kuti urege kuzvikudza nekuda kwezvandakuzarurira. Pauro ndokubva atoziva chikonzero chaari kuroverwa. Ndiri kuroverwa kuwanda kwezvandakazarurirwa. Blessed are they. Vanoti kana situation yaitika muupenyu hwavo vanodecipher munyika yemweya kuti Mwari ari kutaura kuti kudii nesituation yandiinayo. Yes. Vamwe vanogona kunopuhwa matombo vakutotanga kutoisa muzura vakatarisa kumabvazuva. Sorry. Ini munhu akayakwandira akati ndinamatirei ukanditarisa zvakanaka naka. Vanhu yakwandira vanokutaurira hapasi pese pandinobvuma kuturika ruoko rwangu so. Ndinotraya kuti akamira ipapo ndibvunze Mwari kuti nyaya inoda kunamatirwa here. Katondiona nda kuti aiwa ngati grambochidzwa shoko raMwari tatozvinzwa kuti asiri kunamatirwa. Aika. Achisi chikafu chese chinoiswa munyu kuti chinake. Yes. Chimwe chinonaka nekuizwa soda. Chimwe chinonaka nekuizwa shuga. Kangoti chese sauti, chese sauti. Chese sauti mumukaka. Akatadza kudyika. Amen. Saka Paul anoti kuna Timothy, lay your hands suddenly on no man. Yes. Pashinzwa wadikani? Yes. Ukaona. Sare inayo. Anditi muri kutora kwambari namatema pana pachinzi taura nemari yako. Iwe muro ndinotaura newe. Wakabata kadhora zo. Uchitaura nemuro ipadhora. Anditi ndo kurasirira kwaitwa kumusha kwedu nana tsika mutandao. Anditi tsika mutandao irasirira huko kuti bata huko. Taura kuti iwe urombeka enda pa huko. Ndo zvamuri kuitwa kana matema ini. Ati matema ari kukuti taura ine mari. Kurasirira kwamuri kuita. Imbudze kurasirira yamuri kugadzira. Matema inganga ndo zvazvinoreva. Yes. Unotaura nemari kuti kukokere imwe mari. Mari yacho iri kukoka mari yobvenda kuna matema.
wapedza kutaura nemari yacho unoipa matema kuda izo. Asataura kupusa kwakadaro pachinzvimbo chekuti utaure najesu akazika matema, uri kutaura nemari yakaprindwa kuAmerica. Hanzi iwe muroyi ndinokurayira, haumuzive here muroyi? Handi unoti ndambiye vako enda unoudza kumusha ndinokurayirai. Ukutaura nemuroyi uri pagomba pana panopenga here, hauvazive varoyi enda unovafesa. Kana uchitenda kuti waane power ingosvika mumusha woti varoyi vese unganai angokutaurire kuti siyanai neni inda mwana wamatema unoti unokubva here kumusha ino. Zvino varoyi havaiti zvekunepa kazvamunoita. Kana vakati unochiona muzivo oyo unodoka chachaya kutaurira pastreet pana pakutya kwauinako umbwende ukutya varoyi. Amen. Zvafana nekuti wauzonzi pamba panembuka wakudzituka uri kunze kweyani, hamundirume pinda. Kana wakasimba pinda. Unokuta undirume uri kunze kweyani sei? Kana uine shoti bwadzi rumedzi pinda. This is simple foolishness. Uneshuwa kuti uchiri kunamatiswa wakabata mari so uchitaura nemari yako uchineshuwa kuti zvichiri kuitwa muna 2017 nanhasi muchiri kurasirira. I'm very sorry. Saka imari ngani yawakazoramatira wakaibata pana? Handini zvinoitwa everyday izvi. Kana akabhuroka matema ndo zvaanouya kuzoita pano. Apedza kuti mabhisho obva tibata mari yako everyday kubva 2014 ndichisangana naye pano. Prayer yake imwe chete varoisiyana ineni. Dai vaiteerera vangadai vasina kumira here. Dai varoyi vaitya matema vangadai vakapera. Yes. Nekuti akabvira kudhara achititaura nemuroyi wako, mazwi emuromo wako anoshanda. Ando matauriro ake. Taura nemuroyi wako, zvandiri kutaura zvinoshanda. Kakamira so. Asataura zvinosemesa zvakadaro. Murume mukuru unotori nemukadzi nevana unoitiswa zvinosemesa kudaro murodhi. Mukadzi wako akakunzwa kuti ndozvauri kuitwa pataundi pana. Akazvinzwa kuti baba vari kudzi vari kubasa, vari kurasirira mari mustreet namatema. Vana vako vanokuti dedhi sei iwe wakadzungaira kudaro. N'anga dzikakuti uya nemari dzikaisa mushonga pamari dzinoti isa muchikwama mavo. Matema apedza kuisa mushonga yake ari kuitora iye mari yake. Unotenga shuga mari iyoyo wakataura naye nezuro yakatohodheswa chingwa nespa nezuro. Because matema akaisiya maspa spa ikahodhawo chingwa kuproton. Proton haizvizoti mari yakanamatirwa. Mari uri kunamatira iwo iri kubhadhariswa show yamacheso nhasi manherana. Munhu anenge ainayo achibhadhara kwamacheso. Mari inobuda mumaoko mako ichipinda mumaoko mevanhu vakawanda. Hakuna munhu anochengeta mari kungoifambisa uchitenga. Yes. Prayer yako iri mumaoko mechidhakwe zvinoti anotenga black label nedhora rawakanamatira nezuroka pamatema. Atodhimanda whisky izvezvi. Tipewo John Walker. Dhora rauri kutenga naro John Walker rakanamatirwe. Chidhakwa roti chinamatirwa chiunopenga here. Tipe zvangu chatewa toti yechatewa. Kana kutobheja njuga. Chitamba sinuka so. Dhora. Aiwa ngatikwane vadikani, kukwana chaiko kwakakosha. Ndikutaura chokwadi vadikani. Kana ndikasaparidza ndichidai nyika yedu icharamba ichingopenga everyday. Amen. Toda vanhu vari sane mupfungwa dzavo. Amen. Mwaka ane CV rake so. Tikadzi namatira CV yangu. Ndisiye kunamatirewo chinamatira mapepa. Kuri chokwadi nazvo. Kwakusiya munhu ndoisa maoko papepa. Mwari komborere mapepa. Saka rikanayewa CV uchaenda kumbai rotota uchaita sei naro riro ranamatirwa uchariita sei? Vanhu vari kusiya kunamatira vanhu vakunamatira mapepa. Mwari komborere mapepa iwe wakamira uchigutsuira kuti chokwadi ndinisiya naineni
komborere mapepa mukomborere inini kuti zvaita sei komborere mapepa ini siyana inini ekora matema akabata masivi so eshava anza nemasivi yavo yekuti anamatire katsidziya zati babata kutetere mapepa aya avarazoa ataribasari pokuti wana mapepa akavhurira matirwa weri pano mafungiro iwayo ndo akasaka vanhu vatende kuti Mwari anogona kukwana mubhodhoro remafuta, asi achigara mumafuta kudaro mafuta acho haafambi, anozoda kutakurwa nemunhu asina Mwari. Mwari ari mumafuta asi mafuta haagoni kufamba. Ariwo ana Mwari anoda kutakurwa futi, unogona kuti wakanganwa iwo akazara Mwari. Korozoti kombimirai matakura Mwari wangu ari mumafuta. Saka Mwari akanganwikwa sei? Profita anoisa Mwari mubhodhoro iwo uripo so agotokutaura kuti simba randaisa mafuta mharisiri kutamba naro, iwe wototi aleluya. Uri kutora simba riri mumafuta, ari kuregererei kuisa simba raMwari mauri iwewo? Jesu akafira mafuta here kana kuti akafira vanhu? Hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yaMwari nekuti mweya mutsvene unogara mamuri? Hauna kumbonzi mweya mutsvene unogara mushati yaPita, wakanzi unogara mamuri imi. Iwewe ndiwe unotakura simba raMwari iwe. Amen. Kudzari paside pakuti iwewe ndiwe unotakura simba raMwari iwe. Yes. Chapter 40 verse 1. Shure kwaizvozvo, Shure kwekunge Josefa apinda mujere, mudiri wamambo weIjipita ndokubva Faro aita vashandi vake 2, nomubiki wake mumwe aidira waini pamberi pamambo, mumwe aibika chingwa pamberi pamambo. vakatadzira tenzi Ndokubva wavo vari 2 vakonana namambo. mambo weIjipita. Ndokubva mambo agumbuka, Farao akatsamwira kwazvo varanda vake vaviri, ndokubva atanga kufamba so achigumbuka. Mubiki wechingwa nemudiri wewaini vatitadzira. iwo mukuru wavadiri nomukuru wavabiki. Ndokubva avaita sei? Akavasunga kuti vachengetwe mumba momukuru wavarindi, Zvikanzi ngavaende futi kujeri kuya. mutorongo Ndokubva vaiswa kujeri kuna Josefa. pakanga pakasungwa Josefa. Josefa ndokubva ati welcome guys, Mukuru tine manyucomers mujeri muno. Saka vakomana vari 2 vakapinda mujeri vakaona Josefa arimo kare. Yes. Ipapa apa ndo pandira kuti Mwari akusimbise ugoona kuti chakatanga chii. Chakatanga chii kutadza kwaAdhamu nekugadzwa kwaJesu samuponesi wenyika yose. Because mubiki wechingwa nemudiri wewaini vanopinda mujeri votowana mumwe arimo kare. Josefa haana mhosva, akatogaririra vachazopara mhosva kuti kana vapara ndigozovamiririra. Unonzwa kuchinzi the lamb was slain before the foundation of the world. Yes. Adamu asati atadza, Jesu anga atogadzwa kare. Unonzwa kuchinzi Ishe akapika haafe akazvidya moyo achiti iwe uri muprista iwe nekusingapere werudzi naMerikizedheki. Saka chii chakaitika? mukuru wavarindi akarayira Josefa Zvikanzi Josefa kuvachengeta. shamari, vasungwa vese vari mumaoko mako, avo vamwe vapinda futi mujera, tonga. Iye akavabatira. Ndokubva Josefa anzi he saved them. Ukavarenga rechirungu rinoti Joseph saved them. Ndopandiri kunetseka ipo papa kuti munoverenga sei, nekuti zviri kunzi Josefa ndiye ari in charge of all prisoners, handiti? But iye is also a prisoner because ane mhosva uya akapomerwa but haana kuipara. Vanogara naye vanoti akapara, but vari kuverenga ndo vanoziva kuti haana kuipara. Potifa akatoti Josefa atraya kubhinya mukadzi wangu. Ndobva Mwari ati vachaziva chokwadi, haasi Potifa. Yes. Achaziva chokwadi ndiye achazoverenga
zvakanyorwa naMwari pamusoro pechiitiko ichi. Amen. Zvoti mai Potifa vachiita zvavakanga vachiita, pane imwe zikamera ranga riri mukamwe kadrone ranga riri mudenga so richipikita zvichiitika. Josefa achinzi uya tivatetese, achiramba kachitora kakamera ikako ndo kakazoudza Mozisi akanyora bhuku yaGenesis zvakaitika asipo. Yes. Zvichireva kuti vachaverenga bedzi ndo vachaziva kuti Josefa ari innocent. Zvichireva kuti vachaparidzirwa vhangeri chete ndo vachaziva kuti Jesus is righteous. Amen. Vachaverenga ndo vachaziva kuti Josefa hana mhaka. Vachaparidzirwa vhangeri ndo vachati Jesu wakarurama akaroverwa asina mhaka yakapara. Kana mukasaverenga muchabatwa nevhairasi yaPotifa. Akangoudzwa achibva atenda haana kuverenga zvanga zvisati zvanyorwa. Vakaverenga zvakanyorwa ndo vakati mukomana haana mhaka. Vakaudzwa nemashoko emuromo vakati ane mhaka. Vakaverenga ndo vakati haana mhaka. Vakaudzwa vakati ane mhaka. Vakaverenga ndo vakati haana mhaka. Vakaudzwa vakati ane mhaka. Vakaverenga ndo vakati haana mhaka. Vakataurirwa ndo vakati ane mhaka. Vakaverenga vakati haana mhaka. Vakaudzwa vakati ane mhaka. Vakaverenga shoko ndo vanoziva kurarama kwaKristu. Vanongotaurirwa nevanhu vasingaverenge vega. Unoona vakuacuza Jesu kuti Jesu haana zvaari kuita, ndavari kuita zvekutaurirwa sezvakaitwa Potifa. Yatanga futi chechi yaPotifa yekutaurirwa isingade kuverenga. Amen. Muri kutaurirwa kaimi musingaverenge Bhaibheri. Kana maakuenda muprayer, maakuenda muine hasha sedzanga dziina Potifa against Jesus. Yes. Muri kuenda muprayer makagumbukira Jesu, ndamataurirwa naamai Potifa vhangeri risiriro. Hamuna kuverenga kaimi. Hati makatanga kunamata kuti Mwari zviratidzei. Hatini makanzwa munamata iwoyo ukunzi Mwari ite sei zviratidzei. Iro shoko richiti kudi without controversy. Yes. Great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Amen. Mwari akazviratidza munyama. Shoko riri kuti chakavanzika ichi chikuru hakuna angachirambe cheumwari kuti Mwari akazviratidza munyama. Mwari akazviratidza. Kosimuka chechi yaPotifa isina kuverenga manje. 1 Timothy chapter 3 verse 16 haina kuverenga kuti Mwari akatozviratidza kare ari munyama. Yes. Yobva yati Mwari zviratidzei, toda kuona Mwari. Iye achinzi akazviratidza. Amen. Kune vari kuti kunyapa ane nungo Mwari ngaazviratidza ari kuitei. Tiri kusanyuka panapa tichidya munhingi makanyanisa akagarika kudenga. Kunonzi kune nzira dzendarama, ngatipe ndarama pano. Ngatiendei kugomo tinomuudza kuti hatiburuke kana zvinhu zvisati zvafamba. Ari kupi Mwari wemazuva yaGidheoni, ari kupi Mwari wemazuva aMozisi, ari kupi Mwari wemazuva aDhavhidhi, ari kupi Mwari wemazuva eMana. Mwari akumakirwa basa rake raaita nevanhu vaakasika obva anzi atadza basa. Mwari ari kuitwa performance appraisal nevanhu. Vanhu vopa recommendation kuti no, this God is becoming too lazy these days. He must work harder. Let us reduce his remuneration. Akuita nungo. Mukaedzwa mina matevane munonoti havana kuverenga vana. Vanhu vakaudzwa namai Potifa. Amai Potifa vakakutaurira pamusoro paJosefa, unomuitira hasha Josefa. Haumugamuchire, haupemberere basa raakaita pamuchinjikwa, hautange kumukudza Jesu. Ukanzwa mharidzo yaamai Potifa unoita hasha. Ari kupi unosvika pakumisa mutirongo waparidzirwa mharidzo yaamai Potifa. Inoti muHebheru uya haana kunaka. Haitaure chokwadi kuti tatraya kumuchinjisa vhangeri akaramba.
Amen. Haitauri chokwadi. Ini ndisi right Potifa. Komana uyu ari right zvisingaiti. Imagine dai mukadzi waPotifa akati da kureurura dhedhi. Komana wamakatora panapa. Ndandamuchiva mazuva ese ndaida kuti ndivate naye asaramba. Komana ari right. Potifa ngadai akati uya kupano mufana wangu. Aiwa muchiita da unomureverera kuna Faro. Tisatamboona munhu akadai. Kuda kurarora nomushando wangu unopenga here. Amwe utsvina Potifa unongoziva kuti wangosagerwe ndebvu mazuva ano. Unoita bvudzi kunge ngundu kudaro so. Kamuchinda kari smart kaka. Saka mukomana uyu ari mujeri. Faro ndokubva aita 2 vakomana vakanga vachimushandira vanonzi Chief Butler na Chief Baker. Akanga ari head of department revanhu vanogadzira wine yamambo, na akanga ari head of department reconfectionery department kunobikwa mascones nemakeka amambo. Akanga ari Chief Baker ikoko. Ndobva vanzi vakabohwa mambo vakamugumbura. Ndokubva parega kunyorwa zvavakanga vanyatsoita pakangonzi vakatadzira mambo. Ndokubva vaiswa mujeri. Nyamba mambo achiemploya vanhu akanga achizviziva kuti inini handina vanhu vanondifadza, ndichatadzirwa bedzi. Ndobva agadzira jeri asati aita vashandi. Chakatotanga ijeri Faro asati atadzirwa aizviziva kuti vanhu itsika yavo vachanditadzira bedzi. Amen. Saka kana vanditadzira ndofanira kuvawanira nzvimbo yekuvaisa, asi kana vapinda imomo vanofanira kusvika munotorera mesa yakare. Zvekuti even mugadheni reEdeni chaimo makatadzwa naAdhamu ukanomutsvaga zvakanaka unomuona Jesu arimo mugadheni reEdeni achitoti ndiri kutsvaga vakatadzira mambo. Zvonzi hakusati kowanikwa akatadzira mambo. Mambo oisaga Adhamu mugadheni, achiiswa Adhamu mugadheni apinzwa basa naMwari. Mwari achiziva kuti maiswa kare vhangeri yaMesaya mugadheni, chiri kudiwa ndevakatadzira mambo. Mwari achiti musadya muti atoziva kare kuti ndinoda kutsvaga nzira yekudzinga vanhu panapa kuti vambopinda vanovharirwa. Ndamaiswa Mesaya mugadheni. Nonzwa zvichinzi Adhamu akarambidzwa kudya muti wokuziva, asi makanga muine muti woupenyu. Akanga akaurambidzwa asi haana kuudzwa. Ukaiverenga zvakanaka Genesis 3 haana kurambidzwa kudya muti woupenyu, asi wakanga usingabvumidzwe. Urimo usingabvumidzwe, haana kuurambidzwa. Akanzi usadye muti wokuziva, achizivikanwa kuti hadye muti woupenyu kana asati atanga kudya muti wokuziva. Muti woupenyu unowanikwa naakadya muti wokuziva. Saka muti woupenyu uri kuseri kwemuti wokuziva. Saka Mwari achirambidza vakomana ava nemukadzi wake kudya muti woupenyu. Haana kutaura zvemuti woupenyu, akarambidza kudya muti wokuziva, achiziva kuti ukasadyiwa muti wokuziva woupenyu hauwanikwe. Amen. Izvo Jesu ndiye muti woupenyu. Yes. Ndiye muti woupenyu wakanga uri mugadheni. Zvekuti akanga anotorimo Jesu Adhamu asati ataurwa naye. Mwari achiziva kuti Josefa apinda kare mutirongo, chaakudiwa bedzi ndove kuponesa vacho. Unogonzi Mesaya kuita sei kana pasina anoponeswa? Ngatichigadzirai vanhu vanozoita munhubu kuti iwo humesaya hwako ugozoonekwa. Saka chakatanga kugadzirwa naMwari iprocess yekuponesa vanhu. Vanhu vacho vekuponesa vasati vavapo. Apa ndopandira kuti uitirwe nyasha naMwari tamwe murefu usabve pano usati apedza. Ndopane nyaya yacho yese. Hallelujah. Amen. Vadikani. Madepartments aya maviri, but mambo ane vashandi vakawanda, ane military, ane reconnaissance, intelligence, diplomatic department, foreign affairs, home affairs, department re agriculture, department re health, ane madepartments akawanda Faro anofanira kunge aine vashandi vanoripota kwaari. But munyaya iyi kunongori nemadepartments maviri, department rewine nedepartment rechingwa. Kune vanhu vakamutadzira. Kuhome affairs hakuna akatadza, kudefense hakuna akatadza. Mukuzvinzwira vadikani? Amen. Kumeteorological services hakuna akatadza. Kuindustry and commerce hakuna akatadza.
vakatadzira mambo ndeanobika chingwa neanodira waini, but havasi maordinary butlers and bakers, ndo vari in charge of everything. Chii chakazoitika? Haleluya, haleluya. vakaita nguva vachichengetwa. Ndokubva vanzi Josefa vaiswa mujero. Mukuru wejeri ndokuti futi iwe mubiki wechingwa nemudiri wewaini uyai kuno. Ndokubva auya navo ndokunoti kuna Josefa, iwe handiti ndiwe in charge of vasungwa vese. Ava vamwe vasungwa uri in charge futi of them. Shoko rinobva rati akavashumira. He saved them. Achifanira kunge iye semunhu apromotwa mujeri ari iye ari kushumirwa nevasungwa vaari kutungamirira. Wacho ari kutungamirira vasungwa ndiye akaseva vaari kutungamirira. Wedhere kuti save ipapo it's SERVE. Harisi save SAVE yekuponesa, isave yekushandira. Akavashandira. Ari iye aiswa mukuru wevasungwa vese akavashandira futi. Ari anodecide kuti mujeri modyiwei ndiye aibika futi chikafu chacho. Akatanga kushandira vanhu vari pasi pake. Hakuna munhu akambopromotwa kusvikira palevel yakadai vadikani. Munhu wese akapromotwa unonzwa zvaya kunzi Ningi ndi driver wake, Ningi ndi kuku wake, Ningi ndi secretary wake, Ningi ndi Ningi wake. Iye anenge akugara pa swivel chair achitenderera so achingofona ndigirewo maki yangu emotokari, ngadiwa nanononditeurirawo lunch yangu kumikuzo hotel. Apromotwa. But Josefa apromotwa ndiye akatanga kushandira vaapromotwa pamusoro pavo vacho. Unonzwa Jesu achiti pa John 12 anotora apron osunga chiuno so vagara patafura oti unzai tsoka vakomana ndikugezei, handiti muri kuona kuti ini ndini ishe wenyu asi ndiri kukushandirai. Ndo zvamunofanira kuzoitirana kana ndabviswa, kana paine anoda kuve mukuru pakati penyu ndiye anofanira kushumira vamwe, nekuti Jesu ari Mwari wakatora mufananidzo wemunhu akauya ari mumufananidzo wemuranda. Saka paari kushumira ndiye ari kutofamba netsoka kuenda kuSamaria kunoponesa mukadzi weSamaria arikuda kuponeswa. Ndiye ari kuenda kuguva raLazaro kunomutsa Lazaro wakafa. Ndiye ari kuenda kuBhethesida kunoporesa chirema chiri paBhethesida. Ari kuita sekunge hachi kuziva kuti ndiye mwanakomana waMwari. Ari kushumira iye ari akapromotwa. Hatina promotion dzakadaro pasi pezuva. Izvezvi ukaita motokari kukwira kombi kunokunetsa. Unenge wakuti aina handishagona kukwira kombi ndajaira kudhiraivha. Uoneka mota kacho kuhori kuti ndajaira kudhiraivha kapausa kekare kare karabishi zvako ndajaira chiri kuchiraiti imomo iredhiyo. Aiwa redhiyo inenge yakanaka, mashoko akaparira kare kare, macontrol arms, matyrod ends, steering reki yacho hapana. Kana achitenani kakaruma muromo so power steering akaparara kare kare asanenge achinda jaira kudhiraivha. Makambomuona murume anoti aroora anotora dish kugezesa mukadzi wake maoko? Aizvo ndokushumira kwandi kutaura kwako. Ukuti ndiri kutaura kuti kudi ikwewe kuti mukadzi wako apedza kubika so apakura oti gara pasi mukadzi wangu ndimbokugeza, kana kutora iwewe mapoto obika mukadzi wako akagara pasofa achiona TV kungoroora benzi. Kataura chokwadi wadikani, kataura chokwadi muri hama dzangu varume vari pana, kataura chokwadi. Kuziva chaiko chaiko kuti ai shetino ainwa sei auchagona. Akuita sekunge akauya kuzowacha mwana wavaridzi. Wapromotwa kuita baba vemba, wonzi wakashumira futi imba yacho nenyama chaiyo ndiwo unopuwa hombe. Anzi ndo baba wacho. Chidya changu chaenda kupi? Ndiana anodya chidya changu pano, indini baba wepano. Zviri muvhesi ipi kuti baba ndo vanodya chidya? Mazuva ano kana muchida zvidya mese munoona ngotenga zvidya zvega zvega mupuchari. Uri kuvavira chidya unopenga here? Mukadzi anorara achichema atukirwa chidya chehuku. Unoda kuzviita jongwe panapa iwewe.
iyazozviziva kuti ndaababa. Ina nepa next door kana wasvika unoziva vanhu vese vanoti vanozoti shasha yasvika. Uchingoenda vana gwedere kungosvika so panoita kunge pafiwa. Zvino vanhu vanoti manyaro dead. Jesu shamwari ari munyama auya panyika ino kuzoponesa vari muhuranda hwechivi. Haana kuti uyai pano ndikuparidzirei ndakagara. Oza nyaya yekutora mari iri kuitwa nemapastors. Dai Jesu aida kutora mari, dai Jesu anga aine shungu nemari, hatitaura nevechokwadi verikani, angadai ari edhe munhu akasiya rekodhi yekuita mari nechechi. Zvese zviri kuitwa nanamakandwa izvi kudzidzira kubira vanhu. Jesu anga asingafeke mamiracles. Yes. Kufamba kwacho pamusoro pemvura anga asingaiti kwakufungidzira. Akavati fanoenda indinotevera. Vanhu vakakwira bhoti vachinyatsoziva kuti ndinorega ratanga tahaya. Yes. Vakamusiya ari mugomo. Shoko rinoti akavasvikira vaakuda kunosvika kwokupedzesera the other side yeSea of Tiberias. Ichiroti akanyatsobasiya vachovha kuti asafambe. Sea of Tiberias nanhasi ririko Sea of Galilee rakakura. Yes. Haana kufamba 20 meters ari pamusoro pemvura. Ta kusvikira Peter ati zvisengu magorototo ndinoraurira mugungwa rinei ndozviziva. Ukurangarira James Musuya chimwe chaiche chatakazokurubuka nacho ichi chihombe ichi. Ukaiverenga zvakanaka Matthew 12:14 neJohn 6 zvinonzi akati achiswedera padhuze vakatanga kuchema. Peter ane okapi muhomwe akachema, akanyatsonoti ichi hachisi chekubaya nebanga ichi. Varume vakuru vakachema. Obviously Thomas anofanira kugara yanga ine zwi ranga riri pamusoro kupfuura vamwe venyu. Because Thomas zvokusvika zvazviri maari. Apedza kufamba pamusoro pemvura uchiti ngatichisidhai kumuranda waMwari. Aiwa akatopere Jesu maoko. Amen. Apedza oti echimetro uyai mangwana paSea of Tiberias pane kamunana kadiki kandoda kuita. Herald mouya ove ZTV mouya yoonekwa iri kwete foto video. Uyo Jesu ari kufamba ta apedza oti chisidhai kumunhu waMwari. Aita mari Jesu kusvikira akukoretesa IMF chaiwo nekutora. Yes. Anosvika parufu rwemunhu ane 4 days atovigwa. Vanhu vouya voungana paguvaso oti vhurai dombo mari tauti iye hanzvadzi yangu zvaayo but kunohwa handisi kuramba kuti tinokama but mweya ndota kutyira pavanhu vauya kuzobata maoko pane vamwe vanoremekedzwa vachazoenda vaine nhau yekuti kupaka pako rava richivhurirweiko svikati aiwa vhurai kare ndobva ravhurwa ka1 Lazarus come forth. Shoko roti he leaped forth. Zvikanzi musunungurei kwakatodoka Lazaro ato kuchingoto akutotora zvisupa. Shoko kariverenga muJohn 11 ndinoti vakuru vaIsraeri vakaita musangano. Amen. Evangelical Fellowship of Zimbabwe yemazuva ewayo of Israel yakadeedza ad hoc meeting agent kumutswa kwaitwa mukomana wako hakuna kunaka. Because zvimwe zvese tingarambe zvedu but iye isati yamboitika 4 days dzakawanda. Yes. Vakanga vakuronga kuuraya amutsa wacho akafa. Una ubenzi wacho wavanoita munomutsa muda kuuraya Jesu iye amutsa Lazaro. Kana achigona kumutsa anenge afa iye anofa. Iye mungamuuraye. Ukaiverenga kumberi kwacho vanonzi vakati ngatiuraye futi Lazaro wacho. Shure vakauraya Lazaro Jesu angati vachingomuraya achivamutsa achingomuraya achimutsa kuti vapedzisira vasiyana nazvo. But so much of great miracles, signs and wonders, yet there is no record. Inonzi Jesu akati ndipei chakati nekuda kwezvandaita. Amen. Jesu aita akaporesa munhu aiti usataurire vanhu.
anga asingadeedze TV kwete. Imi kaimi chisoita mari katokutaurirai angari mari nyaya vhangeri dai nanhasi iripo kamari. Yes. Dai iripo mari yaotangawo kuti manje munana maona ishoma. Munozviziva here kuti muchinda uyu haana baba? Muchinda uyu ndewe mweya mutsvene mukomana uyu. Vanhu vanosidha kusvikira vasuka maoko. Dai yanga iri nyaya yekusidhiswa. Zvino zvaiitwa mahara. Zvinhu zvaiitwa izvi pasina kana 1 ndipe mari yakati. Zvaiitwa mahara. Jesu anga asingabhadharwe kuonekwa. Amen. Ngatisane nayo iyo. Kungokuratidzawo chokwadi bedzi. Tabhita akamutswa naPeter, makamunzwa Tabhita achinzi ngavake outa upenyu. Tabhita ndakumutsa kuvakafa, but ndaona mweya mutsvene ane zvaandiratidza. Kana munhu akumutsa kuvakafa aucharamba zvaanotaura. Ngataure chokwadi. Aungori muchari. Pane mweya wemadzinza uri kuda kukutevera. Right. Saka unofanira kuti every week 50,000 US every week. And because iwo wagara une mari dzako, Tabhita anga ine mari dzake, aifidha vanhu kudhara. Saka obviously anga ine tumabusiness twako twaita. Saka anga ine mari dzekuti aigona kusidhiswa naPeter. Peter akaita business remagonyeti achingokama bedzi Tabhita. Hello, this sister Tabhita, svikai kuoffice. When I was praying in the morning, God spoke to me. Mweya wewe unokuda kudzoka futi. Unokufa. Manyai parikudi waka million, just a million. Tabhita nopedzi rati hazvireri kufa zvako. Peter ingotidzosera patati. Akamutswa Tabhita naPeter kubva kuvakafa. Vanhu vese vachiona. Peter akatobva ipapo akaendera tu. Haana kuzombofamba naTabhita. Dai Tabhita akanzwa kuti kana Tabhita omuka toti vanhu vakuone. Mangwana tichienda kuStar FM. Unoudza vanhu. Vasungwa ava vaviri tofunga ndaverenga vhesi inoda kungovaida asi tiverenge zvakare. Shoko rinoti Josefa akavaona rimwe zuva vakasuruvara. Ndobva vabvunza kuti makasuwei? Wandinofunga kuti mubvunzo uyu haungabvunzwe mujeri. Ino kandibvunza ndiri mujeri kuti ndakasuwei ndokurova. Kana munhu ari mujeri haangabvunzwa kunzi akagumbukei. Ndofanira chii ndakavharirwa. PaJosefa akavati kuseni kunokuma akagumbukei. Zvotora kuti Josefa anga ari munhu asiri nomama. Ende anga asingatye futi because unongoroverwa chiri mara. Wagara usi muIjipita. Uri munyika musiri mama. Unoinazvo kuti ndakavhari ndakaswiri. Zvinotoreva kuti mujeri imomo paanga ari in charge, waimeka sure kuti musungwa wese anga ari happy. Ari mujeri kudaro, aimeka sure kuti vasungwa vari kufara. Yes. Ndokusaka musi wavakafuma vakasuwa akanga aine chikonzero chekubvunza kuti nhasi makasuwei. Zvanga zvisiri zvemazuva ese. Ndo panonzi tarota hope nevakomana asi tashaya anodudzira. Josefa anopindura achiti kokududzira hakusi kwaMwari here. Zvikanzi nevakomana ava ndiMwari anodudzira. Zvikanzi saka nditaurirei. Inova imwe mhosva futi yafanira kunge ichiroverwa Josefa. Kududzira kwehope kunoitwa naMwari. Handizvo here? Zvikanzi ichokwadi. Zvikanzi nditaurirei. Iwe ndiwe Mwari here? Izvo Josefa achiti kududzira ndekwaMwari hakusi kwaMwari here? Nditaurirei. Ari kutaura mazwi anofanira kunge achitaurwa naJesu auya. Vanhu vachibvunza kuti unotaura sei kumutadzi kuti waregererwa zvitadzo? Haasi Mwari here anoregerera zvitadzo? Oti ndiMwari ndokusaka ndamuregerera. Amen. Anoregerera zvitadzo ndiMwari ndokusaka ini ndamuregerera. Yes. Mukunzwa pane nyaya dzacho? Amen. Nekuti Jesu wakanga achiti ndiJesu ari kunzi nevanhu mwana waJosefa. But vanhu vakanga vasingazive true identity yake. Kuti wakanga ari Mwari wauya ari munyama. Zvikanzi newokutanga pakurota kwangu ndaona muzambiringa wanga wakanaka. Wanga uine matavi matatu.
mapazi iwayo ari matatu abva atunga maruva achibva abereka kudaro ndokubva aita mazambiringa, ndokubva ini ndasvina ndokuisa waini mukapu, ndokutora kapu ndikanopa Faro. Zvikati naJosefa kududzirwa kwohope ndeuku, mapazi matatu, mazuva matatu. Mumazuva matatu Faro achasimudza musoro wako, achakudzosera pabasa. Uchanodira waini sezvawaisiita mazuva ese. Shoko rinobva rati, mubiki wechingwa akati achiona kuti dudziro yehope dzemudiri wewaini yakanaka, ndipo paakabva ati ndarotawo. Verekai vhesi iyoyo. Haana kutaura hope dzake achida dudziro, akatanga anzwa kunaka kwedudziro yehope dzemudiri wewaini. Haana kunzi akanga asina kurota, akanga arota, but kududziro akazongoitsvaga bedzi mushure mekunge anzwa kunaka kwedudziro. Amen. Hallelujah. Verse 16. Zvino mukuru wavabiki wakati aona kuti dudziro yakanaka, akati kuna Josefa, neniwo ndakanga ndiri pakurota kwangu. Saka musoro weshoko yanhasi inonzi neniwo. Unonzi chii? Neniwo. Ndokubva Josefa adudzira dzemudiri wewaini. Zvikanzi shamwari uchadzokera kunoshanda basa pamberi paFaro. Asi ndinokumbira kuti undirangarirewo. Mention my name to Pharaoh. Reverera zita rangu uritaure kuna Faro, nekuti ndakabiwa ndiri mugoronga asi handina mhaka yandakapara. Akataura mazwi okuti utaure zita rangu undireverere kuna Faro. Iwewe after 3 days uchabuda mujeri wonomira pamberi paFaro, wotanga kudira waini sezvawaisiita mazuva ese. Mukomana uyu haasi kuwana basa nyowani achibuda mujeri, ragara ibasa rake rekudira waini pamberi paFaro. Munhu anga ambomira bedzi kudira waini akudzoserwa pabasa. Nyamba nyaya iyi yose vadikane inyaya yemunhu mumwe chete. Amen. Jesu achiuya panyika ino wakanga ari munhu, wakauya ari munhu, wakauya ari munhu, wakauya ari munhu, wakauya ari munyama. Saka vachisangana vari vatatu mujeri, shoko rati Faro akatadzirwa nachief butler nachief baker. Vakomana vari vaviri machief pamabasa avo. Zvoreva kuti havasirivo vari kudiwa munyaya iyi. Pakudefainwa Jesu mumafunctions ake ari maviri. Chief butler ndiye mudiri mukuru wewaini. Nyamba Jesu ndiye ane upurisita hukuru kupfuura vamwe vese vakamboita basa reupurisita. Ndakudira waini ibasa remupurisita, ibasa rekuisa ropa pamberi paMwari. Kudira waini pamberi paFaro kuunza ropa pamberi paMwari. It's an activity which is found in the office of a high priest. Mubiki wechingwa mukuru anotsanangura doctrine. Madzibaba edu akadya mana murenje. Akanga asiri Mozisi akakupai chingwa, asi ndi baba vangu vanokupai chingwa chinobva kudenga. Ini ndini chingwa chakabva kudenga chinoti kana anenge achidya anowana upenyu husingaperi. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa, asi ani nani anodya muviri wangu nekunwa ropa rangu. Anodya muviri wangu, anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu, anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu, anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu. Mudiri wewaini nembiko wechingwa ndini, ndiri mumwe chete kudai. Ndine saidi reropa ndoita saidi rechingwa. Amen. Hallelujah. Zvikanzi nemubiko wechingwa ini ndarotawo neniwo. Ndarota ndakadengezera tswanda 3 mumusoro mangu. Anga akadengezera tswanda ngani? 3. Tswanda 3. Ndakuratidzai madengezero anga akaita. Atichaiverenga hedu nekuda kwenguva. Mukurota kwake murume uyu toda munhu mumwe chete pana.
kuti mutsige zvinhu zvakadai. Right. Mauro dzakasiwa ngendachi. Chibatai chigubhu chiri pamusoro penyu. Chibatai. Right. Ndarota ndakadengezera tswanda nhatu. Tswanda idzi dzanga dziri one on top of another. But the uppermost tswanda yanga ine chingwa chakanaka changa chichifanira kudyiwa naFaro. Ndanga ndiri muroad kuenda kunopa chingwa ichi kuna Faro. But handina kusvika kuna Faro muhope. Kwabva kwauya shiri dzedenga ndokubva dzadya chingwa chiya ndokubva chapera zvokuti ndapedzesera ndisisina chingwa. Tswanda dziri nhatu but dzekutanga mbiri dzanga dzisina chinhu, yechitatu ndo yanga ine chinhu. But ine chinhu kudaro yazosarawo futi isina chinhu, yazodyiwawo neshiri. Zvikanzi handiti watineniwo, zvikanzi eneniwo hakurota makuvezi mamwe chete, munhu wemunhu ane hope dzake kurota hakurambidzwe. Mujeri chemo munhu anorota. So zvainzi namakandiwa, uri mujeri rekushawa mari, rotawo. Haikona kuti ndichazotenga motokari, imborotawo kuti ndichadhiraivha motikari yakati, rotawo uri kubhorodhiwa. Haikona kuti munhu ari mujeri haarambidzwe kurota. Akomanaka. Unongochatsvaga munhu ukamuridza mbama yekurasika. Nusaka Jesu akazoruka chiwoko akarova vanhu. Amen. Unofunga kuti ungaisa hope dzevanhu dzekudhiraivha motikari muhope dzaJosefa. Katiti ndiwo uri kurehwa iwo uri kunzi rotawo uri kubhorodhiwa. Chititaura kuti tswanda nhatu idzi dzinorevei. Munhu haasi kurota aine mari iye asina mari. Vakomana vaitombogara muState House naFaro. Yes. Vakatodzingwa vapara mhosva. Saka unorota churudziwo uchienda kubhorodho kwausina kumbobvira wakagara. Mainzwa ironi yacho. Amen. Iwo handinoda kunzi urote uine ndege. Wakapfeka uina here iwe. Basi vakomana vese vari kurota vachidzokera pabasa. Uyo haana kusvika nekuti mubiki wechingwa kuti aende pabasa achinotambirwa hunge mutswanda make muine chinhu, but azosvika asisina chinhu mutswanda make. Ari kutotaura kuti ndarota ndichiendesa chingwa kuna Faro, kwandaisimboenda kunobika chingwa. Iwewo haugone kurota uchitenga ndege nekuti hauna kumbenge uinayo. Saka uri kurasiswa nevakomana havana chokwadi chavanokuparidzira. Amen. Itoteerera vhangeri chokwadi andikuparidza pano. Zvikanzi naJosefa, ko maburudzirei? Hanzi dambozorora. Zvikanzi naJosefa pala vatswanda vatatu mazuva futi matatu. Mazuva matatu uchadeedzwa naFaro. Tofunga akati yes! Faro achakuburitsa mujeri, asi acharembedza muviri wako pamuti. Amen. Uchafa. The good thing about this dream is that hamuna kunyorwa kuti akaresponda achiti Josefa aita akadudzira bedzi, munhu otoenda anga asingamiri kuti unodzifarira dudziro yangu kana yapedza kutaura wotodzi next. Saka hapana kuzonyorwa unzi akazoti thank you Lord, I receive what go deeper. Because hakuna munhu angafarira dudziro yakadai. Saka shoko rinobva rati 3 days later Faro akanga aine birthday. Ndopandaya ndichiti munhu waMwari, Mwari ngaatibatsire. Zvinoitika sei kuti uyo achirota, uyu vakomana ava achirota, hope dzavo dzinozadziswa mazuva matatu anotevera. But mazuva acho ari kutevera iwayo ndo ari kuitwa birthday ramambo. Ndashoko rinoti akambotaura kune mumwe wevamwe achiti kuna aniko, achiti ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka. Birthday riri kurehwa ibirthday riri kupembererwa kukudzwa kwaKristu kunoitika kana amuka kubva kuvakafa. Ndo pari kunzi mambo vakanga vaine birthday rekudzoka kwaJesu kudenga apedza kufira vanhu. Saka uyu paari kunzi uri mubiki wechingwa ukunorembera pamuti, chapter 3 verse 13 yavaGaratia, sezvazvakanyorwa zvichinzi ngaatukwe uyo anorembera pamuti. Saizvozvo Jesu wakave wakatukwa paakarovererwa pamuti kuti aunze ropafadzo yaAbrahama kuvaEdheni. Amen. Saka Jesu ndiye ari kunorembera pamuti. Jesu ndiye ari kunorembera pamuti.
Jesu ndiye ari kunorembera pamuti. Pari chiri kutaurwa apa haasi Jesu kunze haasi kunodzokera pamberi pamambo. Chiri kutaurwa murayiro. Murayiro ndandakaudengezera kudaiso. Wanga uri mubhasiketi rechitatu. Wanga uri mubhasiketi rechitatu murayiro. Mamwe mabhasiketi ayanga asina chinhu, rimwe rinonzi outer court, rimwe rinonzi sanctuary, rimwe rinonzi holy of holies. Ndoranga rakatakura areka iyi. But ndati ndichida kuenda kuna Mwari so areka yazotsakatika. Ameni kunana gogwatari nekunana Nebhukadhineza. Yatsakatika areka. Aomera Jesu weoko. Amen. Aika. Tswanda idzi muviri waanga ainawo. Waakatora murayiro akauisa paari. Nyamba pamuchinjikwa tswanda idzi dzanga dziripo. Imwe yanga iri kurudyi isina chinhu, imwe yanga iri kuboshwe isina chinhu, asi yanga ine chinhu, yanga iri pakati, yanga iri tswanda futi iyoyo. Haleluya, haleluya. Dzanga dziri nhatu, but one ndiyo yanga ine chinhu. Mbavha dzanga dziri mbiri, but Jesu wanga ari pakati, ndo tswanda yanga ine chinhu. Haleluya. Ukunzwa evhangeri panapa. Shoko rinoti Josefa akati kumudiri wewaini, undirangarirewo kana wadzokera pamberi paFaro ukatanga kudira waini. Asi paakati kumigwe yechingwa uchanoroverwa, uchanorembera pamuti, haana kutaura kumubiki wechingwa kuti kana warembera paunogochidyiwa neshiri undirangarirewo. Haasi kuda kurangarirwa nemubiki wechingwa, arida kurangarirwa nemudiri wewaini. Yes. Nekuti Jesu ari munyama akateedzera murayiro. Ari kuzviziva kuti vanhu vakamira nemubiki wechingwa vachati ngatibatei sabata ndaJesu akaribata, handei kutemberi, handei tinodzingiswa ndaJesu akadzingiswa. Izvo haana kumbotaura kumubiki wechingwa kuti undirangarirewo, achinyatsoziva wanzi muviri uyu waroverwa pamuchinjikwa, zvapera zvaida kuitwa nemuviri, tadzokera kumweya kwatava kuparidza vhangeri rakadudzirwa. Yes. Nyamba Josefa achisara, mubiki wechingwa anoenda obva anorembera, mudiri wewaini obva adzokera pabasa. Shoko rinoti achidzoserwa pabasa sezvakarehwa naJosefa akabva akanganwa. Ndobva zvarekodwa vhesi yekupedzesera inoti akakanganwa, kuudza Faro kuti kudzoka zvangu pabasa, but pane mufesi ari bho ari mujero. Shoko rinoti akaita sei? Unozoverenga kumberi zvinonzi after 2 years Faro ndopaakarota hope, ndobva adedza n'anga dzese akati ndarota but ndoda kuti dzidudzirwe. N'anga dzikati hatisati takambogona kududzira hope dzakadai. Zvikanzi nemudiri wewaini, ndarangarira kutadza kwangu, kune muchinda ari bho andakasiyawo. After 2 years, nyamba number 2 inoparidza vhangeri yenyasha nevhangeri yekutenda. Saka mudiri wewaini anofanira kumbokanganwa kusvikira mweya mutsvene aburuka, anozodudzira hope. Arita kunge akakanganwa. Izvi ari kuitira kuti patange paburuka mweya mutsvene, pazoparidzwa vhangeri yenyasha nekutenda. Ngatisiyane naye tichida kwairi. Ngatidzokei panapa, ndirangariro. Iwe mudiri wewaini ka imimi chidzosera idzi, because mubiki wechingwa asara nechigubhu ichi chagara chakatakura grape juice, saka inotori kapi yakatakura mazambiringa. Murume wei adzokera pabasa ka ari kunzi undirangarirewo, utaure zita rangu kuna Faro. Tsokorodza vhesi iyoyo. Asi undirangarire hako, undirangarire iwewe kana wadzokera pana Faro, kana waitirwa zvakanaka, kana waitirwa zvakanaka, undiitire ngoni, undiitire ngoni, undireverere kuna Farao. Ukaverenga rechinguru kuti taura zita rangu kuna Faro, kuti ndibudiswe mugoronga rino, kuti ndibudiswe, ndinoda kurevererwa. Izvo Josefa achisara ari kutaura kuti kubuda mujere, varume avari vaviri, mumwe achinorembera mumwe achidzokera kuna Faro, ari kutsanangura kupera kwebasa rakaitwa naJesu ari munyama pamuchinjikwa, personified mumubiki wechingwa, nekunoizadziswa kwekumira kwaJesu semuprista werudzi rwaMerikizedheki pamberi paMwari. But mazwa ari kutaurwa naJosefa ndiKristu aona kuti hapana munhu anoaziva mazwa aya. Regai ndigadzirire vanhu template rekunzwisisa zvamungadai muchitaura kuna Jesu kana achizouya. Kana wadzokera kuna Mwari,
tirevererewo kuna Mwari Jesu. Iwe wagara wanga uri kuna Mwari uchadzoserwa pabasa rekunomira semuprista unogara nekusingaperi werudzi rwaMerikizedheki. Taurawo zita remahedheni, taurawo zita revaJudha, taura kuti kune vatadzi panyika vanodawo kuponeswa. Utirevererewo. Mazwi iwayo ari kukumbira Jesu kuti asakanganwe kutaura mazita evatadzi kuna Mwari. Haleluya. Amen. Utaure zita rangu ndibuditswe. Achinyatsozviziva Josefa kuti kunyange zvangu ndakapinzwa mujeri naPotifa, asi kubuda handibuditswe naPotifa. Muridzi wejere ndiFaro. Yes. Kana munhu achibuda mujere haabuditswe naprison warden, anoburitswa nehurumende. Unotenda necourt order inoti ngaabude. Vanochengeta jeri havanei nazvo kuti kwanzi kudii kukoti. Zviri fair here zvokuti abude kuti hazvisi? Kana tsamba ichiti ngaabude, vanongoti ngaabude. Amen. Taura namambo kuti andiburitse. Ndinozviziva kuti ndakaiswa zvangu naPotifa. Haana kuti kana wadzokera kubasa utsvage Potifa, please ndida kukumbira regerero. Achinyatsoziva kuti akandivharira ndiPotifa. Akati taura namambo Faro. Anotaurwa naye ndiye muridzi wejere. Anotaurwa naye ndiye akavaka jere. Anotaurwa naye ndiye akavaka jere. Anotaurwa naye ndiye akavaka jeri. Regai kunetsana naSatani, regai kunetsana namadhimoni. Jere iri nderaFaro, nderaMwari. Jere iri Mwari ndiye akatendera chivi kuti chipinde muvanhu. Kana maakuda kubuda machiri, endai munotaura naMwari. Amen. Potifa ndiye akaisa Josefa mujere, but anoti taura namambo nekuda kwangu. Izvezvi vanhu vari kuimba Adhamu asati achiri mutsvene, asati aroora anga ari mutsvene. Vakuisa mhosva kuna Adhamu, vamwe vanoisa mhosva kuna Eve, vamwe vanoisa mhosva kunyoka. Iye Mwari akanga asikawo nyoka achidi. Nyoka anoidi. Iwe hazvi kunetsewo here kusvika nhasi kuti Mwari paakazika nyoka aidi? Saka unofunga kuti Mwari anga asingazoti nyoka yaIsraeri kuti inzi haisi right, akaita kuti isave right ndiani? Design yacho yekunge isiri right ndiani? Architect wehumambara hwenyoka. Saka kana marumwa munonetsa nenyoka, munoenda kupi? Anditi vanhu vakarumwa nenyoka vaina Mozisi. Yes. Vakati kuna Mozisi, taura naMwari abvise nyoka. Mwari akabvisa nyoka. Mwari akatotogadzira imwe. Yes. Ndiudzwa advice nevanhu yekubvisa nyoka musango, ndodziisa kupinda. Imi ndimi muri musango kanyoka dzakagadzirwa musango. Imi muri musango muri kuenda kunyika yechipikiro. Imi ndimasvika maraini varidzi. Saka ndikabvisa nyoka musango ndodziisa kuKenani here kwamuri kuenda. Aiwa ngaisai kana kuMoabhu. Handibvise nyoka. Kurumwa kusaka muda, ukarumwa unobvosha. Iwe Mozisi chigadzira imwe mundarira, uvaudze kuti kwatogadzirwa imwe. Ati marumwa nenyoka, kwane imwe. Imwe yekubhonga. Iyoyo manje yagadzirwa hairume, haitombofamba kana kupfaka nyika, haipfaka nyika. Kungoitarisa so, poison inobva yapera simba. Amen. Isina poison, asi inopedza poison yedzine poison. Yakati tasa padanda. Jesu bvarise kusimudzwa kuitwa nyoka padanda murenje naMozisi. Mwanakomana achaisimudzwawo kuti ani kana anotenda arege kufa wana upenyu husingaperi. Amen. Vanhu vakatadza vari munyama vachibva varumwa nepoison yaSatani yechivi. Jesu akati ndopindawo munyama kunogadzirwa futi imwe nyoka kuporesa vanhu varumwa nenyoka. Yes. Hakugadzirwe datya, hakugadzirwe jekiseni, kunogadzirwa imwe nyoka. Amen. Vanhu vachitaura kuti tarumwa nenyoka vakagadzirwa nyoka. Nonzwa kuti nzira dzavanhu dzakasiyana nenzira dzaMwari. Vanhu vakati kuna Elisha, mvura iri kuvava, akati ndipei sauti. Ivo vachiti mvura iri kuvava, akati torai muise sauti. Yes. Handitekereswa sauti ikamira kuvava. Yes. Unoiti kudii equation iyo yekuti mvura ichivava yakapedzwa kuvava nesauti? Mwari aida kuratidza kuti ndiri mudhara, handishandise method dzavanhu. Amen. Dai akati torai shuga, akati uyai nesauti. Handiti matiri kuvava, tikaisa sauti inomira kuvava.
Kuvava plus salt equals kunaka. Nyoka plus nyoka equals utano. Hey. Metsi dzacho hadzidze kutamba nadzi. Ndikukutyira baba. Ndikukutyira usingabviri. Ngozvandoda kutaura zvichakunetsa kuti uzvigamuchire kana Mwari akasakupa nyasha dzacho. Neniwo ndarotawo. Zvokuti dai akaramba akanyarara akati ndarota asi ndakanganwa, aigona kutorarama ari mujeri asi ari mupenyu. Zvekuti kune vanhu vari kubuda mujeri vachinofa. Uchatoona kuti kugara mujeri kwaitova nani pamusoro pekuti airamba ari mupenyu. Mubiki wechingwa kubuda mujeri kwakamuparira. Amen. Yes. Izvo nyaya idzi dzine masaidi maviri. Saidi rekutanga, ngatisimukei. Saidi rekutanga nderekuti vakomana vari vaviri vakatadzirana naFaro ndokunosangana naJosefa mujeri. Vanoparidza marudzi maviri avanhu vari panyika, kwete marudzi anoti vaJudha navahedheni, asi marudzi ekuti vakasanangurwa nevasakasanangurwa. Vasina kusanangurwa vakasangana naJosefa vachatonofa, vachatonoparara, vachatonotsva mudziva romoto. Asi vakasanangurwa vakasangana naJosefa vachayananiswa naFaro wakanga avarasa, vachayananiswa naMwari wakanga avafuratira, vachayananiswa naMwari wakanga aunza rufu nekuda kwokusateerera kwemunhu mumwe chete. Vodzokera pakunove vana vaMwari, vodzokera pakunoyananiswa naMwari, vodzokera pakunojoina chechi yaJesu. But uchaona kuti varume ava nyaya yavo inotanga mushure mekunge vanzi ko hamusi kufara sei, pobva pazointroducwa nyaya yehope. Hope dzobva dzadudzirwa, dudziro dzobva dzaburitsa vasungwa. Zvoreva kuti pane nyaya yevhangeri ipapa inoda kuti igozodzidzwa. But satabata the second issue yevhangeri, unofanira kuti uzive Joseph as a type of Christ. Ukasangana naye uri mujeri rechivi iri, une two options, alternatives away now. It's either uchayananiswa naFaro kana kuti uchatouraiswa kuna Faro naJosefa. Faro anzi wanga akatsamwira varanda vake, but avatsamwira kudaro wakavatsamwira zvokuvasvitsa palevel yekuvavharira. Hasha dzaFaro dzekutanga dzinongosvitsa munhu muusungwa hwechivi, but kana ari mujere rechivi akazosangana naJosefa anogona kusangana ne a worse situation inopfuura yechivi chaAdhamu, yekunoparadzwa namambo uya akambokuvharira. Zvekuti ukatarisa Josefa zvakanaka nerimwe ziso, unoona kuti murume uyu hama dzake mubiki wechingwa dzikanyatsodzwa mafambiro akaita nyaya yemushe-mushe dzinovenga Josefa. Josefa akagumburisa mubiki wechingwa, akagumburisa Faro, akavharirwa. Faro akaitawo zvaakagona, akaita zvinoiteedzera mutemo. Mhosva yake yanga iri wethi kuti avharirwe, akatadzei mwana. Ari mujeri akazoita here mimwe misikanzwa futi zvonzi aiwa mujeri chakazongoitika nechoti akazongorota bedzi. Marotero ake ndo akazoita kuti Josefa akazodudzira ndokubva mwana azonzi achaparara mazuva 3, ndobva zvaitika sezvakarehwa nemududziri zvokuti akauraya mubiki wechingwa ndiJosefa. Yes. Dai akanyarara Josefa mwana dai ari mupenyu, dai kana munhu apinda patsekwete kunyange anga ane 8 anenge akunzi mwana. But ngatitariseiwo mushindawo yakewo nyaya yakatangira pakungoti woneniwo. Kana vamwe vataura hope dzavo dzikadudzirwa zvakanaka akona kujoina. Inyaya yechipiri, neniwo. Murume uyu haana chinhu chakamuuraya kunze kweprofession yake. Akaurayiwa neprofession. Whether aizotaura hope kana haizodzitaura, paakangonzi bedzi waibika chingwa, wakabva anorepresenta muviri wenyama. Izvozvo ndo zvakamuurayisa izvozvo. Amen.
zvekuti Josefa akanga adudzira hope zvakazodii. Zvese izvi atova maevents ari kulidha kune zvinhu zviri kudiwa naMwari. Chiri kudiwa naMwari ndechekuti pavaviri ava mumwe adzokere pabasa mumwe afe. Zvakarongwa naMwari kare. Jakobho ndakada, Esau ndikavenga. Zvakarongwa naMwari kare. Rudyi runobata Efuremu, Manase obatwa neruboshwe. Zvakarongwa naMwari kare. Abhero chipiriso chake chagamuchirwa, Kaini charambwa. Zvakarongwa naMwari kare. Nyaya iyi yakagara iripo, ine vanhu vaviri, mumwe anoponeswa mumwe anoparara. Hazvaita kuti vaponeswe vese. Iwo ijoinawo bhekari unopenga here? Wakadii kujoina vanoita zvekubika zvewaini? Handiti zvewaini ndo zvine ropa mukati. Zvemuviri ndezvechingwa kaizvi. Ndezvenyama kazvauri kuita izvi. Inyama yauri kufidha iyi. The other side of this story, ndeyekunge mujere masangana vanhu vaviri vanoita mabasa akasiyana. Tinobva taunganidza church, dzobva dzaungana dzodivhaidwa futi dzaungana kudaro. Tobva taona kuti mubiki wechingwa anorepresenta kuteedzerwa kwemagwaro asina kududzirwa. Ichechi inongoti zvakanyorwa zvichinzi, zvakanyorwa zvichinzi. Havazogone kukuudzai kuti zvinorevei zvakanyorwa zvacho. Mabakers, Theological College, according to the scripture, eschatologically speaking. Varume ava basa ravo havasi vanhu vanotanga kutaura hope dzinoburitsa ropa. Vanoti kana vanzwa dudziro yeropa, vanozoti nesuwo takatumwawo, nesuwo tinogonawo kuverenga bhaibheri, nesuwo tinawowo mabhaibheri, neniwo ndarotawo dzangu. Patichitaura ivhangeri yacho yamuri kuti nemiwo munayo, ivhangeri yenyama, haina cheropa chainoburitsa. Nyamba nyaya iyi yakanga yaitwa naAhabhi kuna Nabhothi. Achinyatsoona kuti Nabhothi ane munda wake weropa uri kurimwa mazambiringa zvakanaka. Akati neniwo ndinoudawo, asi kana ndatora munda handichabvurira mberi nekurima vhangeri yeropa. Ndichadzura mazambiringa ndodyara Chomoria, ndichadyara Petsiya, ndichadyara Mutsine, ndichadyara Bambaira. Nabhothi akati Mwari ngaandirambidze kuti ndikutengesere nhaka yamadzibaba angu. Mudzure vhangeri yeropa, mudyare vhangeri yemakebheji. Mambo ahabhukwa naye. Shoko roti akabva anopinda mumagumbezi masikati iwayo. Mama vakaenda mafeti kukudyanza handisi kudya. Kumapinda mumagumbezi nemanjombo sei zvikanzi ndarembedzwa kudzura mazambiringa. Ndaida kudzura mazambiringa, ndaida kudzura mazambiringa, ndaida kudzura mazambiringa. Nyaya yekuti neniwe ichasvitsa vanhu pakunoraswa. Amen. Ahana kutaura hope achitsvaga dudziro. Akataura hope achitsvaga dudziro yakafanana neyaanga anzwa. Dudziro yekutanga inotaura kukudzwa kwaJosefa, kukudzwa kwaJosefa mumudiri wewaini. Nekuti mudiri wewaini akadzokera pabasa, mambo akarota achareverera Josefa. Josefa obuda mutirongo obva anoitwa second in command. Kristu wadzokera pabasa, wakudzwa naMwari, wapuwa zita repamusoro pemazita ose. Saka vakomana havasivo vari kuitirwa nyaya. Nyaya iri kuparidza Jesu. Nyaya ndeyaJosefa ari kufanira kuzokudzwa naFaro. Haisi nyaya yemudiri wewaini, haisi nyaya yemubiki wechingwa. Inyaya yekukudzwa kwaani? KwaJosefa. Mukomana uyu haana kukudzwa kwaJosefa kwaainako kunopfuura kurembera kwake pamuti achiparidza kurovererwa kwaJesu pamuchinjikwa. But akati neniwo ndarotawo. Akati ndeyekudzokera pagraft. Saka yakanaka kanyaya. Ndokubva ini ndaichirotawo. Kutati mapazi matatu ndokuona kuti haiti inoita zvichingwa kaini. Zvikanzi ndarotawo matengo angu matatu. Hallelujah. Amen. Asi shiri dzedenga dzabva dzazouya dzikadya ndisati ndasvika kuna Faro. Kwaidzo shiri dzakauyawo muhope imomo munoya shiri futi. Kwaidzo shiri dzakadya chingwa changa chiri mutswanda yemubiki wechingwa dzakadiwa kuJohna mazambiringa emubiki wewaini, emudiri wewaini. Shiri dzinowanikwa muhope dzemubiki wechingwa, dzoshayikwa shiri muhope dzemudiri wewaini. Sei?
ukaiverenga mufananidzo wemukushi Matthew 13 unonzi kwaiti dzimwe dzakawira panzira dzikadyiwa neshiri, achidudzira anoti muvengi ndiye anouya achibvuta shoko rakakushwa mumunhu. Shiri dzedenga akanga ari Satani, ndiye anoti vakadengezera chingwa vese tipei kuno tidye. Satani anoziva kuti mambo haachada chingwa, akangomirira kudzoka kwomudiri wewaini ndiye waari kuda. Mwari uri kuda Jesu kuti adzokere kuzokudzwa chaanga achidzoka kuzoita Jesu, haasi kuzomira nemavanga pamberi pababa. Baba havasi kuda kuona mavanga aJesu kudenga. Baba vada kuona basa remupurisita ari kuuya kuzomira neropa kuti nyika iregererwe. Mavanga haana kuporesa vanhu, mavanga akaporesa vanhu nekuti ndo pakabuda ropa. Chinodiwa iropa pamavanga, asi mavanga ari kudiwa. Ropa haribude kana pasina pekubuda napo. Saka mavanga inzvimbo inobuda neropa nayo. Haleluya. Saka murume uyu achitakura chingwa, so mumwoyo make aine plan yekuti ndida kunochipa kuna mambo. Shiri dzakauya dzikabata signal, kuna arida kunopa baba chingwa. Faro haasi kuda chingwa, Faro arida waini. Ndobva shiri dzati kana Faro asingade chingwa ngachiuye kuno. Ndobva shiri dzadya. Kudyiwa kwechingwa neshiri, asi muridzi wechingwa achida kunochipa mambo. Shiri dzobva dzadya chingwa chisina kusvika kuna mambo. Shiri dziri kutoparidza product yauri kuuya nayo kuna mambo haisiriyo, tipei zvedu tidye kuno. Haleluya. Mairangarira kuti mweya waMwari wauya pana Dhavhidhi, kwakauya mweya wetsvina pana Sauro. Kuri kuparidzwa kuti kuchauya vhangeri yemurayiro. Kana chingwa chaya mumiromo yeshiri, ya vhangeri yaamuna Antichrist. Ivhangeri ipi iri mumuromo meshiri? Ivhangeri yemurayiro. Kudyiwa kwechingwa mudengu remubiki wechingwa neshiri, kubatwa kwevhangeri yemurayiro naAntichrist. Akuya kuzoparidza chekuno kuNew Testament. Shiri dzakadya chingwa mudengu remubiki wechingwa, muhope dzakadudzirwa naJosefa, kutorwa kwemurayiro muprofesi iyoyo. Shiri dzikauya nayo choka chingwa kuNew Testament kuno. Hamusi kuzoona shiri dzakauya dzine chingwa chakatorwa mutswanda. Hamusi kuzoona shiri dzakatora chingwa kadzikauya nacho kuno kuNew Testament kuno. Saka kune mapoka maviri emakereke. Kune kereke inoti kaverenga zvakanyorwa so, inenge ichifanira kuti isvine mavhesa. Ukaverenga zvakanaka, ati ndaona muzambiringa une mapazi matatu, ukatunga maruva ukabereka mazambiringa achibva aibva. Ini ndasvina ndikabva ndazadza kapu ndikaenda kunopa Faro. Faro haana kupuwa mazambiringa, Faro akapuwa waini. Saka pane process yekusvina mazambiringa kubva pamapazi matatu. Haleluya. Mapazi matatu, Josefa akati mazuva matatu. But mukaiverenga zvakanaka vhangeri iyi, munaona mapazi matatu imomo. Ukaitarisa munoona kuti ine mabhuku ekuOld Testament, yobva yaita mabhuku ekuNew Testament. Ukatarisa zvakanaka, unoona kuti mabhuku ekuOld Testament anodividedwa into two. Anonzi the law and the prophets. Hallelujah. Mapazi matatu, mapazi matatu, mapazi matatu. Hallelujah. Ukatarisa zvakare mumabhuku iwaya, unoona kuti pane nyaya dzakaitika pakati pevanhu dzakanga dzisina Mwari pakunyorwa kwadzo, sezvakaita bhuku yaEsther. Hallelujah. Asi mukazodzitsvaga kudai so, mukadzisvina kudai so, ndimwari ari dzasvinwa dzinobudisa Mwari. Kwaita nyaya dzaitaurwa pamusoro pemurayiro, dzaitaura pamusoro paMwari. Kwaita nyaya dzakaitwa muchechi yaJesu, dzinonzi Jesu akaita munana wakati, kana kuti Peter akati zvakati, kana kuti Pauro akati zvakati, Isaiah akati zvakati. Zvichitonzi Mwari akati Israeri yanditadzira ndati zvakati pamusoro paIsraeri. Vanhu vemazuva aya vakatonzwa zvarehwa naMwari pamusoro paIsraeri. But zvichinzi zvataurwa naMwari pamusoro paIsraeri, muchapinda muBhabhironi,
vanhu vakatopinda mubhabhironi sezvakarehwa naMwari, zvikatiita sekunge zvarehwa naMwari zvaitika. Izvo mazambiringa aya angoibva bedza asati asvinwa. Akasvinwa, unozoona zvichinzi naJohani. Zvino mumwe wevatumwa akati kwandiri, huya ndikuratidze kutongwa kwemhambwe huru igere pamusoro pemvura zhinji. Yakanga ichinzi Babylon 9. Kuinga Babylon rakaparara kare kare, zvonzi aiwa anga asati asvinwa. Amen. Saka secret iri pamudiri wewaini ndeyekunga achisvina mazambiringa oisa waini mukapu. Mambo havasi kuda kuona mazambiringa, varikuda kuona waini. Problem yebiko yechingwa, achina waini chingwa achisvinike. Hapana waini pachingwa. Saka shiri ndo dzinozoti tipei kuno, hazvina waini mukati. Saka chechi dzechingwa ichechi dziri kutsvaga zvekudya mumagwaro matsvene. Ichechi dziri kutsvaga zvinoora mumagwaro matsvene. Ichechi dziri kutsvaga masolutions pamusoro pezvinhu zvenyama mumagwaro matsvene. But pane chechi inonzi mudiri wewaini shamwari, inoti ndaona mavhesi arimo mumagwaro, but ndiri kuda kuti ndimbotanga ndasvina. Zvino pakusvina ndo pane nyaya. Ndapakusvina panongoda ebutler bedzi ndiye anosvina zvinogona kuburitsa waini inogamuchirwa naFaro. Mukasvina muri ene amacha inokupirwa kumeso mukadzokera futi kujeri. Hapana kunzi nabutler ndaendesa mazambiringa kufactory anoti ini ndindakasvina. Zvoreva kuti muridzi wemazambiringa ndiye muridzi wewaini, ndiye zvakare anosvina. Saka Jesu achizoti magwaro aripo mazambiringa aibva, vakomana hamugone kusvina zvakanaka. Akabva ati musawana chamunoita kana mweya mutsvene asati auya. Ko mweya mutsvene ari kuuya kuzoita sei? Zvikazi mazambiringa aibva apana, but pakusvina apa pane problem. Pakusvina ndo pane problem. Munosvina mukazoisa maoko enyu sipo, ndikatanga kunzwa munhu wesipo muwaini inenge yakuya kwandiri. Chechi yami inayo haisi neniwo chechi here. Zvino nyaya kuti neniwo manje yakaipa, because mudiri wewaini achitaura hope dzichitaura kukudzwa kwake sezvaakanga ari. Zvinoreva kuti ndimweya mutsvene ari kududzira shoko, robva radudzirwa roburitsa kukudzwa kwaJesu sezvaakanga ari. Baba yangu yasvika, kudzai mwanakomana wenyu. Ndikudzei nekukudzwa kwandaiva nako nyika isati yavambwa. Haisi promotion iri kupiwa murume, restoration yepabasa, reinstatement. Kana tiri kutaura in terms of the labor language, munhu anenge achinzi I was reinstated pabasa. Ndiri kunzwika vadikani? Yes. Mudiri wewaini haana kupromotwa, akadzoserwa pabasa pake. Kristu achidzokera kuna Mwari haana kupromotwa, akadzoserwa panzvimbo yake muna Mwari. Anoti ndakabuda ndikabva muna Mwari, ari kudzokera kunopinda muna Mwari. Saka dudziro inodzosera mudiri wewaini pabasa idudziro inokudza Kristu, inotaura kuti Jesu akauya zvake akaita semuranda, but wakadzokera panzvimbo yake akakudzwa naMwari. Ndiyo dudziro chaiyo yemusvini wechokwadi, the right butler anoziva masvinyirwo ewaini anofadza mambo. Ndimweya mutsvene ari kududzira shoko achikudza Kristu. Ndimweya mutsvene ari kududzira shoko richikudza Jesu. Ndimweya mutsvene ari kuparidza vhangeri ichitaura mabasa akaitwa naKristu pamuchinjikwa. Ndimweya mutsvene ari kuburitsa testimony of Jesus Christ. But taparidza Jesu saizvozvi achinatsobuda akatitwasa, achidudzira vhangeri inoponesa vamwe, vamwe vachienda kunoraswa from same vhangeri, vamwe vachainzwa vachiiramba voenda kunoparara, vamwe vachanoyananiswa naMwari nayo. But ichiparidzwa vhangeri inokudza Jesu, handiti? Yes. Kunobva kwasimuka vamwe vasina kuinzwa yakadudzirwa yakasvinwa, vobva vati neniwo ndakatotumwawo, neniwo ndakazarurirwawo, neniwo ndakaonawo mutumwa, neniwo pane zvandakarota. Maneniwo chechi zaanetse kuona, unongoverenga zita rechechi wotonoti Mountain of Fire Ministries, kuponda nhamo international, iyi neniwo iyi. Usati wanzwa vhangeri placard poster rinokuudza kuti ndaana neniwa PhD UFI United Family. Ifamily ipi iri kuunitedwa? Pane chaJesu ere pazita rekuti United Family International Church? Pane chaJesu ndechekuti
Ndana niniwa Zimbabwe Assemblies of God Africa vatumwa vaAfrica nonzwa vachiti Africa yedu havati Jesu wedu vanoti Africa yedu ndana niniwa zvino kana maita ananeniwo chamuchaita ndechekuti muchanoparara. Amen. Ananeniwo vanoita sei? Vanoparara. Dai manga muri muboka remudiri wewaini maiziva kuti murume uyu ari kunokudzwa sezvaakanga ari ende ane waini yaari kunopa mambo ende anoziva kuti inosvinwa sei. Imi hamusi kuda kuti isvinwe kana igozadza kapu, muruda kungodya chiri chingwa chakadaro. Unonzwa vachiti vhangeri haidi kududzirwa musade kutinyepera, pakanyatsonyorwa kunzi nemavanga ake takaporeswa. Pora muzita raJesu. What I receive. Haana kusvinwa kamazambiri ngani. Havadi kusvinwa ngaatsengwa akadaro. Nozona after 3 years ronda riya kunzi gumbo rakadimburwa rakaamputetwa. Ivo vana kureceive healing here. Hamusi mava Nigeria here mine vanoinje morning water. Ko morning water yazoita sei futi? Right now, out. Ndana neniwo. Ukavati Bible rese rinotaura nezvaJesu rinonzwa vakuti neniwo. Notaura nezvandakazarurirwawo. Ukavanzwa vachiita nharo taparidza kudai. Hapana chimwe chavanotaura, vari kungoti neniwo. Vanzwa dudziro yakanaka yemudiri wewaini, vanotangawo kuti neniwo. Haleluya, mazvita. Saka iwewe wakutofanira kuti uchuze chechi yekupinda. Kune chechi yemudiri wewaini nechechi yemubiki wechingwa. Vanobika chingwa vanetsa vanoonekwa maapron. Vanobika chingwa vane chii? Vane maapron. Vanenge vane chiapron chavo so. Vabiki vechingwa. Vanonamata Mwari nenzira yezvinhu zvinobatika. Ukasavatambidza something havatende kuti Mwari avaponesa. Asi ukavati munoda kuti munogeza muteuro uyu mazuva 3, vanokuti maita yenyu men of God. Mukadzi ari kuUK yuko akandifonyera zvikanzi ndakanzwa muchitaura kuti matirauzi haana kushata, mweya mutsvene akandizarurira kuti vakadzi havafaniri kupfeka hembe dzechirume nekuti Deuteronomy inozvirambidza. Ndikati mweya mutsvene wamuri kutaura kuti akakurambidzai kupfeka matirauzi akakukoterai Deuteronomy, mweya wetsvina. Dai wanga uri waMwari ungadai wakakupai mavhesi anotevera anotaura kuti murayiro wakapera. Deuteronomy yamuri kutaura iyi chapter 22 verse 5. Yes. Inoti vanhukadzi ngavarege kupfeka nguo dzechirume. Ukaverenga verse 8 yacho kusvika pa11 pane pachitsanangurwa kunzi munhu ngaarege kupfeka hembe dzine mavara-mavara, hembe dzemicheka yakasiyana, munhu ngaarege kudyara mbeu dzakasiyana mumunda mumwe chete. Makapfeka blouse rerudzi, makapfeka sketi yerudzi, zvakafanana here kala. Material yakasona blouse renyu nematerial yakasona sketi zvakafanana here. Zvikanzi aiwa ndikati kupa verse 8 mapasiya sei? Magumira pa verse 5 kuti zvidii? Zvikanzi aiwa saka mukuti murayiro wakapera. Ndikati handisi kuti murayiro wakapera, shoko raMwari ndori kuti murayiro wakapera. Ini ndamuda kubvisa mashoko muBhaibheri muchaisa muhuro mangu imini. Ndikati hamupfeke t-shirt, zvikanzi ndopfeka. Kati murume wenyu apfeke t-shirt. Zvikanzi anopfeka. Ndikati koini ndamuri kupfeka t-shirt iye murume wenyu achipfeka t-shirt. Handiti mati imimi vakadzi vari kupfekere matirauzi ndavarimwe vanopfeka matirauzi. Zvasiyana papi pama-t-shirts? Zvikanzi aiwa ka-t-shirt inenge iri yechikadzi. Ndikati saka vakadzi vari kupfeka matirauzi echirume. Hakuna matirauzi echikadzi here imi? Zvikanzi ariko. Ndikati saka mukuti kudii? Kana kuine t-shirt yevarume koita t-shirt yevakadzi, muchibvuma kupfeka t-shirt muchinyatsozoti i-t-shirt yevarume, mukadzi opfekawo t-shirt yechikadzi.
munorambidza sei vakadzi kupfeka matarauzi echikadzi? Hakuna mahete echirume nemahete echikadzi, hakuna majuzi echirume nemajuzi echikadzi, hakuna mashete evarume nemashete echikadzi. Patarauzi ndo pangokushatirai bedzi. Mukandiratidza mukadzi akapfeka tarauzi remurume tozotaura. Imi muchiparidza hembe dzinopfekwa panyama, isu tichaparidza hembe dzekupfeka pamweya. Ndo zvandakazopedzisira ndavataurira izvozvo. Vanhu vakadaro vakapfeka maapron, vabiki vechingwa. Ichechi yebiye inobika chingwa. Amen. Haizi chechi yeropa, ichechi yei yechingwa. Vanoparidza vachiti uyai mudye. Saka uchiona kana vachidedza vanhu kucrusade vanoisa pikicha yemotokari paposta recrusade. Vachikoka vanhu kuna Jesu vanoisa pikicha yeMercedes Benz paposta rekukoka vanhu kuna Jesu. Kungoisa zita raJesu bedzi vanhu havauye. Hanzi Jesu is very ugly, totokavha fesi yake nepikicha yeBenz. Magaya akabvunzwa kunzi unodedza macheso sei? Zvikanzi varume vekubhawa havangouya kuchechi zvokumhanya, tiri kuraura, saka macheso ihuku yataisa pachirauro. Ndikatinzwa meseji yacho zvainoita iri kuti vanhu vakanzi uye kuna Jesu, kungoona Jesu so vanhu havauye. Asi vanhu vakaisirwa macheso pamberi paJesu vanouya vachida macheso. Kana vauya macheso zobviswa so, cheso zongopinda so. Imi takazoona macheso kouyu ndiani zvonzi auyu ndiJesu? Ndiye watatanyatso kudedzerai Aba Sheroni tozodo vamunoda. Jesu anovadii vanhu vasingamude vanoda macheso. Kanzana vanhu vari vechirume vanonetsa kuti vangotanga kuya kuchechi vanga vakajaira kuya kubhawa. Imagine wakaroora mukadzi anga ari nzenza uchikutaura kuti ini ndaikechwa nevarume 7 pazuva, kuti ningotanga ne1 ka1 hazviiti. Tofanira kumbopota chinokeshwa ne10, taimbokechwa ne20, tomborijusawo 8, 5 kusvikira ndazvinyatsosara ne1. Kungotanga nangosara ne1. Saka unenge uchienda nenzenza yako yawakaroora yokechwa uripo, kana vakwana 5 modzokera kumba. After 2 months ukechwa ne8 ne5, ukechwa ne3, ukechwa ne2, ukechwa ne1, ozongosara ainewe chete uchimutrena, ungangomurumura kubva kubhawa ipapo ipapo. Saka vanhu vari kunzi ngavabve kubhawa, but havangangomurumurwa kuna macheso ka1, anombouya omboimba shedhi yamuchechi kusvikira azonzi chibva wagariraiko. Vanhu vajaira manje kuimba vachikudza Mwari, vakambokudza Mwari vomboimba futi tafadzwa nyarara muchechi imomo, kuvatrena tovarumura zvishoma nezvishoma. Hatingavaite fasta vanozodzokera kunyatsonoti ava mabhekazi chaiwa. Ubvunzo ndewekuti muchaparidzira macheso chirudzii kana amboimba shedhi yamuchechi? Muchamutendeutsa muchiti chii? Chakaipa chaari kuita chii? Mbanje yamuri kuti arambidze kuiputa ndo yacho yaakanga akaputa musi waakaimba shedhi yamuPhD. Yazoshata chii? Yazoshata chii? Kune machechi maviri shamwari. Kune chechi yemabhekers, koita chechi yaButler. Chechi yaButler imwe chete inotaura zvekukudzwa kwaJosefa mumudiri wewaini. Ndo zvainotaura chechi iyoyo. Ine murume anogona kusvina mazambiringa zvakanaka akaburitsa waini inodiwa naFaro. Chechi iyoyo imwe chete inonzi the Church of Jesus Christ. Amen. Mukangoisa bedzi chingwa mubhasiketi renyu, shiri dzinouya. Bvunzai vakomana vakanga vari munharuka vakabvunza Jesu, ataura kuti vakadzi varume vanenge vakarara pambedha mumwe chete, mumwe anotorwa mumwe anosara, vakadzi vanenge vachikuya vari vaviri vari paguyo. Mathiasi akaimba vaviri paguyo, mumwe achatorwa mumwe anosara, varume vaviri vari mumunda, mumwe achatorwa mumwe anosara, ari pamusoro pemba ngaarege kuburuka kuzotora zvinhu zviri mumba, ari mumunda ngaarege kudzokera kumba kuzotora zvinhu zvake. Zvikanzi zvichaitikira kupi? Zvikanzi pane zvitunha ndo pachaungana magora. Amen. Vanhu vachibvunza kuti zvichaitikira kupi? Akati pakangoungana zvitunha bedzi magora anobva asvika. Kupindira kwerudzi kwakadaro. Magora apinda papi? Ko zvitunha ndaanani?
ari kudefina chechi yemubiki wechingwa. Magora, madhimoni, antichrist anongotsvaga vakadengezera tswanda dzine chingwa. Unawo mavhesi shamwari, unawo awakakrema, but haasi echingwa here, haasi esadza here. Akangoita esadza bedzi, shiri dzichauya, ende kana dzadya chingwa mutswanda mako, muridzi wetswanda anoita sei? Anoparara. Amen. Ari kudzoka Jesu, vhangeri yese wakaparidzirwa yakanga iri kunyama. Kamuchira mari, pora panyama, diwa nemurume panyama, dhiraivha motokari panyama, tenga stendi panyama. Zvese zviri mutswanda mako ndezvemutumbi, ndezvechingwa, hapana chemwe, hapana chiropa kana 1. Musi wauri kufa, vhangeri yese yawakanzwa for all these years iri kunosara kumbudzi, ndavhangeri yaiparidzirwa nyama yako. Saka pakachererwa nyama ndo pakachererwa futi receive your money. Amen. Musi waari kudzoka vachaponeswa vanhu vanenge vari vakomana vemudiri wewaini. Ndawaini inosara ichinomira pamberi paFaro, chingwa chinodyiwa neshiri. Handiri kuparidzirwa vhangeri yekuita mari. Musi waunochererwa inobva yachererwa vhangeri iyoyi nemuviri wenyama. Kumweya kunenge kusina chii. Vakakomborerwa vachajoina chechi yemudiri wewaini. Ndavachanosvika pamberi pamambo vachiinayo. Ndashiri hadzigone kunhonga waini, asi chingwa dzinogona kudya. Vhangeri yenyu ikaramba iri yezvinhu zvinobatika ichapera neshiri. Asi vhangeri ikaitwa liquid, ikadururwa so, ikatanga kududzirwa yakuparidza Jesu, shiri hadziikwanise. Hazvina mhosva muri kuparidza muchiita sei? Hazvina mhosva mamiracles awanda sei? Hazvina mhosva muri kuparidzira muri paya? Hazvina mhosva muri kuya kuzoparidza makapfekei? Hazvina mhosva muri kuparidza muri vangani? Nyaya iripo ndeyekuti muri kuisa pai, mukapu here kana mutswanda? Muri kuisa pai? Ndatswanda ndeiyi kai? Aika. Tswanda ndeiyi? Yes. Iri pamusoro pamwe. Iyi ndo tswanda. Ndo muri kupinda chingwa chese imomo. Saka uchiona kuti kati vhangeri yanezuro yanga iri sei, unoti ndakanganwa yarohwa nechii? Ndayanga iri mutswanda. But ikaiswa mukapu ikaenda kumweya, inosvika kuna mambo. Ikasara mutswanda inodyiwa nechii? Handi tinokanganwa vhangeri. Itswanda kai vari kuisa. Pari kudiwa vanhu vane kapu, vane vhangeri inoenda kumweya. Saka kana munhu akaparidza usingagone kuziva kuti ndezvechokwadi rekoti hazvisi, hausatova kuziva kuti murero wakapera, zvakawanda wanda hauzvizivi. Munhu woparidza, ndinozviziva sei kuti vhangeri ndeyechokwadi? Ndakukupa secret nhasi. Tsvaga kuti iri kupinda pai, mutswanda here kana mukapu. Kana ichiparidza zvinhu zviri kuya kunyama yako iwewe, kana mharidzo yemunhu waMwari ichiparidza zvinoya kunyama, itswanda iri kurehwa. Chingwa chaiswa mutswanda ichi. Asi kana ikaparidza Kristu, yatoo waini, yapinda kumweya. Izvozvo zvega zvinokutaurira kuti ari kuparidza chingwa, ari kuparidzira kunofa. Uchingobuda bedzi mutirongo irori, ukuenda kunofa. Saka ndiye medhara musvinu ainzi thou shalt not kill ye. Ana Chidhumu nana Masendeke vari nani panana baba Guti. Nekuti ana Chidhumu vari kuuraya nyama, but kune vari kukuuraya, vari kuvhirikidza kapu yako. Amen. Uchingobuda bedzi mutirongo, uri kuenda kunofa. Tswanda inenge yangonhoroondo, makambemi nechingwa kamutswanda imomo. Mutswanda umu, vami nechingwa isikaite. Murume uyu, aiva nemotikari dzake uyu. Murume akarara pawo. Ndiangari MP wegweru uyu murume uyu. Vanhu vachipfuura nemusimedhiriso. Amai vakarara pawo. Ava vaiyera kamaya. Vakashandiraka kuUnited Arab Emirates. Ndo Dubai ichanetsa, vaienda every weekend amaya. Inenge yangotswanda yakungonongedzerwa, isisina chinhu chadyiwa neshiri. Mukomana akarara pawo. Ndiye wokumitisa vasikana 7 kavakamutizira kamwe chete. Mumfakoso achinzi Dreadwell. Murume wanga akapenga. Uyu ndiye aitengesa manjari mubareka. Achinzi Jabi. Inenge yakungonongedzerwa tswanda ichinzi yakambekei nechingwa. Asi munenge musisina ndaa. Shiri kutswanda ndo kwadzinotambira. Panenge paine zvitunha ndo panoungana magora.
iye zviri kuti ndiri kunetsa enda mumbudzi ndomuona kuti hapana ari kunetsa panyika panapa mune makati zii tswanda dzakati vata dzimwe hadzichaonekwa kunzi pane tswanda pakamera huswa rikadhirika vakutofungidzwa kuti pane tswanda yakamhei iripo panapa pamwe pane zidombo rakakura kudai so kunge magedhi evana vechikweshe ebhora rakanyorwa kunzi rest in peace rakanyorwa richipenya pamwe pane panyoro paine maflowers manyowani pachitaura kuti ashiri dzakapedza kudya manje tswanda ichiri nyowani tswanda yamuri kushandira ita manje inenge isisina chinhu yaroverwa neshiri tswanda iyoyi asi dai manga muri vanhu masvinirwa mazabirika mukapu dzenyu ndakapu ndo dzichanomira pamberi paFaro tswanda hadzisi kudzokera kuna Faro tswanda dzinogumira murodhi asi kapu inosvika kuna Faro hainetsi vhangeri kuivheta inongobvunzwa mubvunzo mumwe chete iri kuisa pai mutswande kana kuti mukapu neniwo ndarotawo neniwo ndida kukotawo magwaro neniwo ndakatumwawo neniwo mweyamushena andizarurirawo neniwo Mwari ataura neni maneniwo enyaya ucharebera pamutina wani takadzwa mumukadzi achiti mwana wangu takataura nasekuru vake ndipasita kuchechi yakati vakati ngauye necertificate rake titaure nachief pastor aende kuBible college akatraya kuenda kuAir Force zvikaramba akatereya kuenda kuchipurisa zvikaramba tikamuti ngaende kuchisoja akaramba asi kune opportunity yamuka yekuti aite pastor yatova a job opportunity yekuparidza hanzi neniwo ndarotawa enda marokesheni umu zviri kusemesa hapane Anglican hapane Methodist hapane Zaija hapane AFM kana iri Sunday inenge iri mbwenjere hawo havachadzwanana ende kanzura munoti yakazvomisa sei vanopuwa stendi dzakatarisana so machechi hobo vamwe vari kuti come out vamwe vari kuti right now vamwe vari kuti munoziva kusasimba kwedu vamwe vari kuti teremuka vamwe vari kuti Afrika yedu same venue vane maspika mahombe ndo vanenge vachinzwanana unowesa ringoti neniwo kazvitarisa sono takumana nyika yedu yaponeswa kumana machechi awanda aiwa vanhu vakunamata asikani chivatsvaga vabuda chechi uone madhongi zvawo evanhu hapana kana one anosvika Mwari ndo vakabhurotsa nyika ino iyi varume ivava ndo vari kubira vanhu mari dzavo mumigwagwa varume ivava ndo vari kutsvagwa nematare ezimhosva varume ivava vanhu kuti maeredha ndo vatambudza nyika ino ivava unoita eredha anoita bhizinesi rekusumagura mazitya kubva kuMozambique usingabhadhare zimura uya nechegumi chemari yezvinhu zvatengeswa zvasumaguriwa hanzi Mwari ari kundikomborera tokukomborerwa kwacho ikoko tana neniwo vakomana paridza Jesu muri motikari yakatonyorwa zimura kuti reduce duty vakakatana hanzi ndo zvavako mazuva ano Mwari wemazuva ano garai naye tinonzwa shoko richiti Jesus the same yesterday today tomorrow and forever akazotanga rini kuitwa mazuva ano tana neniwo vakomana izvezvi wakamira panapa kudaizwa vanhu vanzwa newe zvikanzi musangano uri kupa vanhu mastenzi ndiwe unomhanya futi iwewe uchizviti uri mwana waMwari ndiwe futi ukaenda nevakaimba pasingabvumidzwe nehurumende kuvakaimba maakuita zvemusangano kana zvemusangano zvapera zvonzi ngadzidhiritswe kutanga futi kuchema hanzi ko zvakafamba semakomuredzi akadya mari vanhu vari kunzi hapafaniri kuvakwa imba pawetland
kana mauda kuvhirikidzwa brain nonzi vakaipa mabhudhoza uzotouya zvavo kana ukamira pamusoro pemba ukati pamberi nechakati bhudhoza rinoti unozoburika uchimhanya. Kutenga stand zviri straight zviri kuramba zvinhu zvakunyatsoziva kuti izvi zvinhu zviri kupesana nezvinodiwa naMwari. And I've seen so many people vachindi approacha kwakati kwamuka mastands zviri kutumukamirwa naComrade Ningi kana vangodaro tobvera tagara izvenyu nawo ndosva zvangu jiroja izvi kuti Comrade rapinda papi pamastands garai nawo. Kune vanenge vachichemba kuseri kwevanhu iva vakatsotswa zvinhu zvavo iwe uchitenda Mwari. God is good. Dhana neni wavaruma Mwari afana kukubatsira. Mwari afana kuda sei kukubatsira nekuti kana uchazodzokera kuna mambo uchazonosvika kuna mambo uri kufanira kunge uine kapu yakazara waini kwete kuti uine tswanda yakazara chimwe. Tswanda haisvitse munhu kuna mambo, kapu ndo inosvitsa munhu kuna mambo. Kamhanya netswanda uri kunoparana. Hatikukurambidzei kuita mari vadikani, hatikurambidzei kuita mari. Kana waita mari ita mari tenda Mwari, asi ita mari nenzira dzinodiwa naMwari. Uye kana waita mari haikona kufunga kuti kuita mari ndo saini kuti waponeswa. Kune vamwe vanhu vane mari vasina kuponeswa. Haleluya. Uye haikona kuya kuna Mwari uchitsvaga kuita mari, uya kuna Mwari uchitsvaga kuita Mwari. Mazvinzwa varikani? Simudza ruoko rwako ndinamati. Thank you, Lord, for today and every other day that you have been faithful to us, giving us the counsel of God that is in the word of God that we are hearing. There are two kinds of people that are going to meet Joseph, that they are going to hear the gospel of Jesus. There is the baker kind of a people, and there is a butler kind of a people. The baker kind of a people, they are looking for carnal things, mortal things, physical things, material things from Joseph. They are going to perish. But the butler kind of a people, they depend on the skills of Holy Spirit to press the grapes so that they may bring forth good wine, acceptable before the King of Kings, which is God. Those are they which are going to be restored, reconciled to God. Tinoyananiswa na Mwari neropa ra Jesu. Vhangeri yakadudzirwa inopinda kumweya yedu. Tine zvinhu zviviri zviri patiri. Tine tswanda dziri kunze nekapu iri mukati. Tibatsire kuti tishandire kapu, tishandire mweya unoda vhangeri yakadudzirwa inoenda kumweya, inopupura kukudzwa kwa Jesu pamudiri wewaini. Asi kunze kwemweya, kunze kunyama, tine tswanda dzine zvadziri kutsvaga. Tibatsirei to put this body under subjection, that it may not resist the gospel unto our own distractions. Thank you, Lord. Amen. Totenda Mwari vadi. John chapter 17 verse 3. Upenyu husingaperi ndiwo kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. Iro shoko renyu Baba